azara manikiri azara manamba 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 azara guys manamba wobo. We are back. Ndatochinja phone ikatoita nai. Ndatochinja phone ikatoita ndatochinja phone naye yanga ichiramba kupinda pa live yapinda pa live yayi. Ndatochinja phone ikapinda pa live. Saka network ndo yanga ichinetsa. Vamwe vachiuya rega ichimbofonera uiti yanga achitifonera kumbiregerero pamberi pevanhu panapa. Uiti must say sorry to the people. Are they online? Let's see your nails. Nails done by one of the diaries, Anonzi Comfort. Ndakaitwa name one of my diaries, Anonzi Comfort, anowe saluni yake muno murasembeki. Ndiye anondita manzara, ndiye anondita anogona manje. Ndiye changwesha wenzara, anogona manje. Right. Okay. Hello? Hello. Yes, Witi, waspera say. Taspera maspera say. Taswera. Aiwa. Ndanzwa kuti mari yaonekwa vaiwana vakuudza handiti. Ya vadaro vati vaitora Alright, aiwa saka ndichingopawo zvangu vanhu kuti feedback kuti aiwa uitaisa 1.4 and imwe yacho yasara ati achaona in the course of the days kuti akwanise kubhadhara mari ipere so that we close the chapter atidi kuita nautsinyu mumwe wedu though. So vanhu ndivatoti amufonerai Witi akatituka neziro gaya akumbiregerero. Ndosada kufonera. Alright, aiwa sorry ndinokumbira regerero kundiregerere. Muri kumanzwa akamadhairis muri kumunzwa akandiwiti ari kutaurawo. Manzwa akandiwiti ari kutaurawo. Mazvinzwa matiti fonere Witi. Witi is now here. Anditika mamunzwa anditi. Neurombo ndakakutadzira very sorry ndakaposha. Saka andazonzwa Andrew achindifonera achiti makataura ati mataura futi zvakare. Kwaiji? Ati wamufonera makuseni ende mataura ofuti zvakare mukaita way forward yenyu maita andizivi. Kwanzi ndataura kuti chi? Anzi mataura omaita arrangements enyu way forward kuti muchazvifambisa sei? Kunani? Kuna end. Anditi ndamamufonera kuseni mukataura naye mukaita way forward yamaitawo yekuti zvikwanise kungopera pasaita bad blood. Ya ndataura zveni ndichimudza nyaya yagogo vacho kuti alright inini I'm going to pay mari yagogo because iye pakutaura chokwadi inini ndakawana 2.8 ndo mari yakandisendera the rest mari ari kuziva zvaakaita nayo but inini handisi kuziva mari yacho kuti imwe yacho akaisenda. Because ari kutaura nyaya yekuti ari kutaura nyaya yekuti anzi wakamuti vabvise pana lawyer here vabhadharire munhu akanga akubatsira time wakanga wakasungwa. Saka ndo mari yacho iyoyo yese because yese ni pamadzira ndiri kutoita mari yese pakutanga akaisa 1.5 akachizoisa imwe yakanga iri 500 ikati 600 ipapa but yese total yese yakaita 2.8 ndo mari yandoziva even gogo wacho ndatovaudza ndikati no ini pamari yandakareceiva chacho yandonyatsoziva total amount yandakareceiva i2.8 right. Zvakaitika ndezvekuti iye Andrew paakasenda mari akataura kuti madhamu wangu vanotumwa nagoga but havabhadharwi pakutumwa because gogo vanongotuma mari chete vachitumira mari vachiti diitira chakati voitirwa chakati but madhamu wangu vanoshandisa mari yemateksi ekudiki but ini ndichavapa price yandichavapa then iwewe tichakupa yako you see. Ndikati it's fine imimi ngochaja naye sekuzivana kwamunoita ndo maitikira akaita zvinhu saka kuzopiye zvino because pane nyaya akutora advantage yekuti alright because tatsitsirira uitire gaiti muti ndo ndakakupa yese you see. But inini handina kupuwa 3.8 gogo ivo handina kumbobvira vakandipa 3.8 because maprice vaipiwa naAndrew ndiye aivapa maprice kuti alright
ari kuti mari yakati indangovatora tichingovachaja muwirira nekoko then what are going to do kungorizisa gadget ndongovapa zvokopera zvakadaro iwe kuti wachaja mari wadii but mari yandiri kuda ndikuda ndaitoda 3000 ndo mari yandakanga ndakajaja iye akati okay it's fine but 800 ichava yani ichava yamadhamu because ndo vanototumwa vachiita zvese uzona but iye zvino akutoti aiwa ndakakupa 3.8 yese ndakakupa 3.8 udada undipa mhosva kudidi ndikati it's fine ngatingoita zviripo iwe kana wataura kuti ndo 3.8 yawakandipa ina am going to pay 3.8 ndopedzerana nazvo handina kana pressure nazvo aiwa hapana kuipa as long as chete muchingoita kuti muite pisi yenyu nokuti iye angatotaura kuti wamutiwo uchabhadharawo uchazoita arrangement naye dzokuti uchavapa mari yavo sei mbijira muchakati hai izvo zvava zvenyu amen as long as kuvawana mari yavo chete we are satisfied. Yeah, it's fine. Agogo ndikuvabhadhara handina kana problem nazvo handiti aiwa pakanaka stereki ndo zvandatichida idu vanhu madhayaris aripo manzwa ko uyu wako colleague wazotaura unofa uritaurawo naye kawiti kuti ungochenesa kwesewo usaputse chinhiki kiri inonzichi usapwanye chibhorani inonzichi meno ushona vanotaura kuti usapwanye chitemba chiya meno zvavanotaura so handiwana so that you don't burn bridges you never know ramangwana tiri papi unofa kufonera tando kubhula wayo uchitaura naye uchikumbira ruregerero ndo zvinoita munhu akabva kuvanhu handiti kungomuti ashamwa anozati chisori sha zvese zvakaitika izvi am very very sorry munhu anotonzwisisawo semadzisira tangoitawo handitoona so that usabhene mabridges you never know kuti mangwana chichaitika you never know. Ndichamufonera zvangu ndichamufonera necall direct because handikukwanisa kuaccessana naye ndofunga anga ndofunga anga kubloka but still fine ngati mutaura naye kumuregero so that she will be at peace as well handitoona parege kuita zvinhu zvinokusumudzira mhepo ya ndichamufonera ndotaura naye zvakanaka. Alright, ndo zvadachida chite ngotaura newe waita hako ufunge. Alright, vatete muvate mushe. Alright, zvakanaka. Thanks. Right. Ndiye witu uyu angachitaura powerhouse angachitaura panapa handitika so handizivi at least out the baby with the bath water ameno zvavanotaura chiona chavanoda usaputse chirongo kana chii kana usaputse ameno zvavanotaura pane chiona inotaurika so yekuti usakurumidze kupwanya relationship uchitemba something chameno zvazvinoreva izvozvo samwe there. Right guys, regai tipinde munyaya yedu yanhasi confessions confefe reururo hasinasi Friday hatina kumanyira ndasi vana baba avatorimo Friday kupi kumabhawa kumabusiness kupi kune kuchifaya vanenge vagarira ikoko isi tiri kumba tichitamba nevamwe pafacebook handitika asi nekangwanditi vakandiwandirwa kutopfachukira kana ndi pafacebook havana kana problem nazvo kana chingori padiaries chete kana shungu vanhu avanozoti handisi munhu weshamwari handina mashamwari handina chii saka havana izvo zvanenge vachindiona vari kuchibhawa kwedu ikoko vanenge vachiti ndanichikuonai ndachiteerera hangu live iyi ndakagara hangu ndichiona muchitaura muchidini nemabhuru angu ndichitoti honai chinzima kutofoliwa wana vamwe matsana nezino kune request yekuti taurai nechirungu tinzwewo ndikati aiwa ndichirungu handingagoni kutsanangura nechirungu hazviiti kana uchida vanotongodzidzira ushona papa zvokuti chirungu aiwa tingazvikwanisi hanimaona saka tida kupinda munyaya yeconfession yanza kutsikama here Kelvin kudzikama usatamba nekunzi unoziva the power of social media the power of social media unoziva basa rinopera uchifunga twakangwara basa rinopera kudzingwa basa chakupera chakuti basa rapera andiona nesocial media andiona saka usatambe nesocial media power of social media iye akazonyatsokuzoona maybe kuti hapana kumira mushe basa rangu ropera zveshuwa because information yepapa ndaiti paanoshanda ziyapo chaipo ndakatozoipiwa neumwe munhuwo atozondipawo information chaichai kuti aiwa pabasa nobva tonditai director chaipo saka ndobva ndamuforwardira saka unozoziva kuti ndinoziva pabasa pake paanoshanda ndinonyatsokupaziva saka guys nyaya yeconfession tinoshanda tichidai so takupinda muwiki handiti atidi kuti munhu upinde muwiki wakaremerwa nezvinhu zvakaitika kudhara handiti no ndaimboti kuregerera vamwe vakati it's not easy kuregerera nokuti zvaunenge wakaitirwa it's never easy kuna vamwe vakadarowo pani vakati unogona yes vamwe vakati unogona kuregerera but you never forget that one is true I believe kuti unokwanisa kuregerera but you cannot forget handitika so ngatite une chinhu chiri mumwoyo mako handitika chakakuremera
une chinhu chiri mumwoyo mako chiri kukudya handitika une chinhu chiri mumwoyo mako chakaitika kana kungavereri kana kungaverei nechoti mumwe munhu akabatira chigumbu haugoni kuti uregerere haugoni kuda munhu amheno kana ndio nguva yekuti kutaura hanzi talking helps ukarilisa zvinhu zviri pamwoyo pako apapa unosara wakachena unonzwa kurerukirwa unonzwa kuita kunge wadonha chinhu changa chiri pamafudzi apa chadonha pasi kuti pu handimaona so hatizivi zvinenge zvakatika kati muupenyu hwako but haunawo unokaudza kana kuti wakaudza mumwe munhu but still zvichirimo zviri kungokuremera maybe unenge uchizoda counseling pakupedzisira paprogram ino itinooffer handika free counseling maprofessional counselors edu aripo handika ari pastandby kana uchida unozotaura navo kubatsira handitika pane mukadzi akamboya paconfession panapa akataura nyaya yake and ndakamurefeya kuna another counselor kuti achitauri mazita because handina kupiwa permission zvikanzi ndikati abatsigwe nakansela iyeye akabatsirwa akazosvika pakuvhura zvinhu zvaanga asina kutaura panapa chiza kansela munoziva kansela iye ari kunze kwenyika neni ndakashokiwa I was shocked kansela iye haana kundiudza akangoronga nemukadzi yekuti alright zvawazondiudza izvi handika ndoda kubatsira munozoti akamutumira 14,000 rands 14,000 kansela anandiudza kansela inini pataurira akaita kwandirangoti mukadzi wamandipa tapedza session but pane kachipo kandamupa kuti akwanise kuita zvadei zvatakataurirana mucounseling but she's now okay you can go and confirm naye ndobva ndatoenda kwaari ndikati ndanzwa kuti session yenyu yapera handitika how was it yakafamba sei zvikaenda ndiri muprocess yekuya SIS MELLY mose zvandakaitigwa nakansela wamakandipa handisi kugona kuzvitaura handimaona ndobva zita open up panga asina kuopen up pakauya panapa pekutanga ndobva ita open up zikanzi ndodambudzikana nandinaro mufunge ndatobva kunotora mari ndakatumirwa 14,000 iyoyo handimaona saka izvo zvinoda kutanga kuti ndichi zvandoda kuita handimaona akatenda ndikati unovawana kupi munhu unomuwana kupi kanzi handigoni nediaries handisi tindoita sei nediaries handigoni indaingofunga kuti ndiri kupiwa counseling handida kuziva kuti counseling yangu iri kutouya mwari watotuma munhu angel kuti auye nekutondibatsira zvekutoti nditange kuita zvimwe zvinhu paupenyu hwangu nenyaya yekuti chikuita ndishungurudzike kudai inyaya yekuti handina chauvira handina pekutangira handigoni ndingodhipenda nemunhu nichingokuti ndibve ndinoende chikozva ndobva nichindepi handakana pekutangira munhu iye atotange ndiyakabata life yangu uye akati chitanga kuita zvaunoita ubve ipapo handimaona ndobva atozondifonera chiti akatotanga ndibvunza advisa kuti ndoita sei ndotenga chini kati kwadoita zvokubika machipsi sezvo uri right in the center of Joburg ndosoona mumwe achingobika tuchipsi pakona tuchingo vanhu vakatoita laini vachitenga handika saka kati ndikutsvaga chipa nenzvimbo yanga awana akazononga kuenda kana nzvimbo yayadi yatorwa achindoda ndoda kubva ndabika nesedza ipapo saka ndakazomona nditumira mazai nenyama mabhonzo enyama nemarashieni hamene zvinhu zvemfiriji izvi kuti anokusvoda kupi zvaari kutengesa nebhero reme ibhutsu dzevana handimaona achitotengesa ende zviri kutofamba semunhu ari kutanga zviri kutofamba zvisingatoiti handimaona so ndo zvinoita mwari mufunge runs Linda Lee runs oh we've got somebody calling right let's hear our first caller hello ndiri right murise wedzerai volume yenyu murisei wedzerai volume ndibaba venyu volume yenyu iri pasi I don't know what's going on wedzerai volume pafoni yenyu iri pepesira saka tingave network yenyu alright itai ndikanzwa nendichivaudza inini ndichikura mwana akakura ndichigara namai vangu kubva ndichizvarwa ndifunga ndine 3 months kusvika ndava form 1 ndandotsvaga baba vangu infect ndakasangana natete vangu ndobva vandiendesa kuna baba vangu ndobva ndanosvika kuya ndobva ndasvika ndikatanga ndichigara nambuya kumuta baba vangu aigara kutauni vane vamwe vana nomwe mukadzi saka ndagara kuya ndakagara gore ndobva ndazochinjwa ndazoenda kunogara nababa wangu but ndandisagari navo esachi ndaigara namai guru kuna bamukuru mukadzi wemukoma wavo ivo vachigara kune imwe location zvikonzero handiziviwo kuti nei vakanga vasingadi kuti tigare navo ndagara navo paya ndakaita matemo 2 gara namai guru vaya saka zvaingonetsa bhozi mai guru vanga vasingazvitambiri kuti inini ndingagara navo vachiti baba wako varipo nemukadzi wavo inini ndiri kupiwa musoro pano
kusvika ndazotorwa ndanogara navo. But ndatorwa kunogara navo upenyu hwairema zvisinei. Ndaiva mwana uya kuti ndakindi. Kuti ndingazvisanangura sei. Ndanga ndakangofanana nemusikana webasa paipa. Paiva nemusikana webasa but aitobatwa zviri nani pane zvataitwa izvi. Hembe dzekupfeka chaizondinga nehembe mbiri. Bhutsu yemucheno ndaishandisa skushu yanga yakarumwa nembwa zvacho ndakakanwa kusubanzi double chikoro paine mbwa nobatsarumwa nembwa ndo yanga iri kuchemutemo. Kuchikoro ndaenda nebhegi rakadambuka neuniform yakadambuka ndakaisa tisheti yevanhukadzi. But vamwe vana vachiona zvese vanyitirwa zvese. Nemunin'ina wandaitsivirana naye anga tatakasiyana nehwanyeri. Uniform yaasingashandi ndo yakaidiwa inini kuti tiendese kuchikoro. Muna Juni ndaenda kana juzi kana hembe kuti ndiite hembe kana patapata rekutsikisa kana mafuta ekuzora. Ndaiita mari chokwari muwachira mauniform yake nehembe dzake ndobhoze zvaanenge asingadi. Zvisinei panguva yacho zvanga zvisinganyanyonderwadza nokuti pamwe ndozvazvinofanira wazvo. Kuti ndiende kuna amai vangu kwatanga ndakabva kuya ndanga ndisingatenzi. Kana kuti tinzi tinoshanya kana kuita sei ndanga tisingatenderi vaizamuka kwamunoenda. Ndakazoti ndanyora form 4. Vamwe vaidzidza kubhodhingi ini ndaidzidzawo pachikoro chakangoita wacho wacho. Makuseni ndini ndaimuka ndoklina ndaitoita magiti nemusikana webasa vamwe vana vakarara. Ndoklina ndoita zvose. Gadheni ndinaiona nezvegadheni ndingaita segadzeni. Then ndava form 4. Ndakanonoka kupiwa mari yekunorejista kwavharwa. Ndazoenda kuchikoro kunopirirwa kuti ndizorejista pavapai. Musi wekunorejista ndinokwanisa kurejista kuti ndakanganwa mari pamusana nezvekunorejista. Yanga iri kumaizeni pandatadza kurejista. Ndichisvika kumba nobva ndaudza mumba wangu ndozvaitika. Ndakarohwa kuita senyoka yapinda mumba. Ndikadzingwa pamba. Ndobva ndatora kamiya ndakwira bhazi ndikaenda kwaamai vangu. Ndobva ndanosvika ndikaudza gogo vangu kuti zviri zvakazvaita. Ndobva gogo vangu vanditora vakadzokera neni. Ndobva vanosvika vakataura nababa vangu. Ini ndandisingazivi kuti zvatoitika mukana wekutoziva. Ndakabva ndanzi asi mwana wangu handichada kumuona pano. Ngeboko. Nababa vangu vakati zvavo. Ndikanzi ava kunogara kumusha pano handichakwanisi kugara naye. Kumba kwangu handitombode kana kumuona bhosi takasvikira kwaba mukuru. It was toto kunopota takanosvikira kwaba mukuru. Ndobva zvikanzi handidi kumuona kumba kwangu. Ndauya nemabhegi ake aende kumusi. Apa mabhegi aisaurwa kuti ndauya nemabhegi avo. Itsvangira vaishandisa ivo vachiri kuenda kuchikoro ndo rakaribhedzera iroro rebhegi. Vakauya tsvangirira ndobva ndaenda kumusha ndatiwa mari bhasi ndaenda kumusha ndandogara kumusha nagogo. Saka kwakazouya bamukuru akati zvakaitira hazvito kuti mukagara pamba usingaendi kuchikoro. Ndobva vaenda notsvagira nzvimbo kumusha kwangu ndaiwana. Ndobva vangobhadharawo temu 1 yechikoro. Munhu aitosakura waitogara uku nemamwe vanhu. Saka pavakangobhadhara temu 1 yezvakabva zvavharana. Ndada kuita zvekurima magadheni. Kutengesa ndokaibva mari yemabhuku. Ndokaibva mari yezvese hembe mafuta ekuzora. Ambuya vanga kusingaribvumidze kana kutika sipo yekugezera chigodo chaito chegirini chaito kugezera. Vaiti zvionerei. Saka ndairi magadhi. Ndokaibva mari yezvese. Ndanyora form 4. Ambuya vakazobviswa kwavaigara. Ndobva kunogara kutauni. Inini kuti ndiende kunogara kutauni kuya ndanga ndisina kudai. Ndobva ndanotsvaga basa. Ndatsvaga basa ndobva ndariwana ipapo zvinhu zvanga zvakuitawo sanani. Vakunyemberawo kuita sevanondidawo vavakubhadhara rente. But munin'ina wangu uya wandaimboitira mari. Semadza wangu akataura kuti ini handichengetei mwana womunhu. Saka ndewandakazenge ndakugara naye. Ndagara naye kudaro.
ivo vakazoti vakubhadhara rechikafu chaingotiyatiya ndazofunga kuenda kubotswana. Ndaenda kubotswana ndadzokawo kubotswana zvazvava naniwo ndane mari yangu ndakaenda ndatovigirawo grosari shishi ndandasa zvekubotswana aka ndaenda kusouth africa. Ndaenda south africa kuya upenyu hwakanooma. Ipapo ndandiri mwana mudiki ndine 18 years. Ndobva ndangokwanisa kuunganidza zvinhu zvandakaunganidza unobva ndadzoka ndikatovavigirawo grosari including stepmother wangu ndakatovavigirawo zvandakavavigirawo ndobva tagara. Saka inini kugara kwandakaita kunga pandakabva south africa ndakagara kutumani handina kuziva kuti rudo rwanga rwekuti nekuti ndandiine zvinhu zvandakaitobuya nazvo ndakavaitika panguva iyoyo. Pazvakapera ndakatanga kukuyeterwa zvinyaya ndikati haufanirwa kuda gedhe haufanirwa kuita seita zvokungotsvaka chinhu zvinokuti unzi wapara mhosva udzingwe pamba. Saka pakaita mukomana akafanirwa kuti ndichingowirirana unobva atondishanyira pakumuperekera baba wangu akabva vasvika ndobva kwatonzwa kuda gedhe wandaenda kunoukura ndakada kukuona pasi vanhu zvavatidzika pasi ndaenda kumba kwabamukuru vaya ndobva ndanorara ikoko nevanga vasiko mwana wabamukuru vaya ndobva andipamba ndakati ndakuda kuenda kwatete vangu ndiise mari yekugara ndakabva ndakakwatsetse kuye ndobva ndanogara tete ndoti handichaenda newe ndinotaura nawe tete ndanogara almost 3 months kuti vaya havana kukwanisa kuenda neni basi kari kuga ndinyorere tsamba uende nayo kwabamukuru ndovachanotaura nababa wako anobva andinyorera tsamba ndobva ndaenda nayo kwabamukuru ndobva bamukuru asvika akandibvunza kuti chakaitika ndobva ndavaudza but hapana kana mhota kapa ungosina mhota plus hausi mwanana wava over 60 tongasera uchinzi wazobudire igedhe saka unofanirwa kubva pamba dai wangu vakasvika after 6 zvakataita baba wangu aneedzwa vavauya zvavakagona kutaura ndechekuti handina chandinokwanisa kutaura panzviri ndakati handichamudi hasi mwana wangu ndakagara pasazi baba mukuru paya ndichirarama upenyu hwairwadza panga pane vashandi vaivapo ndakatanga kugara ipapo ndiri mushandi asi ndichishanda kudaro inini ndanga ndisingavhuri muhoro wangu changa chiri zvipakunikekugara ndakagara pamama munanajini ndisina kana chekupfeka mutsoka ndimuka makuseni isina kumunda kuchiita zvekugwazi kuti ndinotsanangura zvinhu then kana wakwanisa mugwazi wako wobva waita zvemaricho ibva ndaita maricho emigomo 27 yenzi ndatiine shungu dzekuti ndikaiwa nzungu dzangu ndaitanga kuita bhizinesi redoi ndobva panzi pari kuda kuvakwa dzima pari kuda uswa hukuforera dzima ndobva ndadzura uswa waifana imba handino ndaizopiwa chidaki muhuro wari ndange ndakaudzwa kuti ndaizopiwa zvakaita zvii ndakashanda zvinhu zvese izvozvo handina kuzvipiwa svika ndazongomuwa kutetekisa ichechepa ndakabva paba mukuru mai mafuta ndaenda kutauni ndakataura nenyama bamukuru aigara ega pabwa volume yadzika ndobva ndabva ndanotsvaga basa rekusuka ndiro ndikakureiza mari kuti ndibve muzimbabwe ndiwane kwandikaenda because upenyu hwandairarama zvaindirwadza kuti inini ndinorarama upenyu kurwadza pati vamwe vana vari kurarama zvakanaka inini pfungwa dzangu ndaingwa pfungwa dzimwe ndakanyepiterwa kuti baba vangu ndanga ndisina kuda ndisingagutsa nekuti baba vangu wai inini ndiri chete ndinobatwa zvakanaka saka ndakakwanisa kureiza mari yangu ndatora mari yebhazi ndobva ndadzokera kuna tete kwebva ndanovaudza ndakaudza namama wangu ndobva tete vangu vatipa 30 years mamangu akatipa 30 years ndobva ndakwira bhazi tikaenda kutswana
ndanotanga kurarama upenyu hwangu but ndirekobhotswana kudaro baba vangu vakazotanga kunyembera kuita sevanhu zvikazenge zvakundiremera ndinopa nepfumwe yekuti ndigone kuvaregerera kwachoni hazvikwanisi handisati ndawana zvikiro kone ike zvinondakura vakunyembera kuida but kukura vanga vasinganini vakatiudza kuti iwewe haupe wakaroorwa kupisa kwamai vako hachiredzwa chachinoita mari yaucharoorwa iwewe zvirishandiswa chiredzwa kwamai vako patakuti wakaroorwa zvinondinesa kuti wai aita mutesi zvakadaro paupenyu hwako hazvino handisagona kuvaa semubereki wangu ndinombonyembera kuti ndavaregerera but ndinenge ndisina kuvaregerera pandinosangana navo ndingwani mufaro wekuti ndasangana nababa vangu but kana ndazovatega nokutega zvavaita ndochitika moyo saka haunamboita magatsi here kuti paunosangana navo muri 2 umbogara navo umbobuda navo kana vachimwa kokokora unovatengera fanda umbonyatsa kubvunza kuti nai baba nemhaka yei papa mai nditi handisi mwana wenyu mhosva yangu chayanga iri chii ndiri mwana wenyu here kuti umbonyatsowana closure panyaya iyi hatisi kunzwa chemako kola chemako upedzere kusara hatisi kunzwa zvakanaka chemako you are allowed to cry paconfessions tinozviziva kuti panotobuda nyaya dzinorwadza chemako taurisa handisi nyatsokunzwa ndandikuti handisati ndawana mukana wekuti ndinotaura navo okay ndoneka kumashure pane pakaenda stepmother vangu vakaenda kugo ndopa padzoke inandikuziva kuti vachende kukuvazii ndakazozvinzwa vavazoga kuti vakanga vaenda kuna vaenda kuperiod ndapera saka mwana wavachete ndiakazondiudza kuti mainini ndizona mupindajovekwapatu asi mainini mutona mupindajovekwapanomaja ozvikutsiro akavetsakaida kutaura neisakazvida kuti hanzi chii hatisi kunyatsonzwa hanzi chii hanzi mainini chii uisiroro rakadzoka stepmother vangu kugokwe vakauya ndakazoudzwa nemwana watete vangu achiti hanzi mainini muchona pasina ari kutaura ndanga tisingadi kukuudza yasingoikokuri kurwadza pane akandiudza kuti hanzi vakaenda kun'anga vakandoudzwa kunzi vari kurodewa ndeiiipi kukuvaropi mainini havavapenye variko kona ikola ko ukasiyana nababa wako ava utongoti maybe wovaregerera but woti worega kutambira mudhiza nawo ongorora malaife yako hazviiti ndinopozvizama but ndisizwa kutemerwa mwana mangu kana ndikafunga upenyu hwandakararama but the only way yekuti ukwanisa kuti ute move on kola move on, stay away from baba vako ava nemukadzi wavo ari toxic uchu wakatorarama upenyu hwako, we can't reverse it andiwaona. So you just need to pray for the inner peace yemukati mako yekuti mwari vakuitire zvakanaka, ukangani ukwanise kuve nepeace mukati memwoyo wako, and then live your life, stay away from this father. Vakakudza kuti hausi mwana wangu handika, vakakuramba several times, vakushandisa upenyu hunorwadza, vakakutocha handitika. I don't think you need that right now in your life. Itime kuti wakushandira, you are getting money, you should enjoy your life, uchinjoya mari dzako, kwete kuti uvafunge nemukadzi wavo nhasi nokuti wakushanda but ivo pesa apa vaikukangana vachikuita zvavaikuita. Ameno muono wanguwo, but zvisinei rega timbotora about 3 people timbonzwa pfungwa dzavo chizomirira vamwe vari kuda kuti vazofona tinzwe. So guys, number yakapinwa pazasi apo.
handitika vari kuda kubatsirana nemunin'ina wedu ari panapa kumupawo kuti oita sei decision baba vake nyakutumbura ndo vakamurwadza ndo vakumurwadza even nanhasi nyaya yepedza kubuda mwana make counseling chakupa munhu anope professional counselor achakubatsira handika kuti pain iyoyo iri mauri ibude handiti chakupa professional counselor chakubatsira that pain iri mauri ibude but for now rega timbonzipowo nomukana wekuti tinzoti vanoti chii handika nenyaya yababa but inini kwandibvunza hangu kwandiri ininika aiwa enjoy your money, enjoy your life, stay away from them, stay away from him. Yes, baba wako, but sometimes my parents can be very much toxic. Ufunge very much toxic babereki, and the pain babereki kuitirwa toxic ni babereki inorwadza kudarika pain yekuitirwa toxic neni zvako kana shamwari iri kure. The guy is the first caller wedu ari kuti shi caller. Hello Manero maskera sei botaurona kola uyu ari kumutsanangura pamusoro pababa vake. Pane chishona chinoti ivhu ndo rinoziva mbeu iri pasi. Ani munoiziva SIS MELLY. Ukadyara mbeu pasi apa ivhu ndo rinoziva kuti chii chichabudapo. Nokuti ivhu ndo chatambira mbeu. Akatambira mbeu yake mwana uyu ndeamai vake. Vanofanirwa vachiita inonzi kucontributa kwakasimba pamwana wavo. Kucontributa kwandiri kureva vanhu kwemari, kwerudo. Yes, vakamuendesa kuna baba vako vakamuramba. Kuri kubva marwadzo esaya. Ivo mai, seni ndiri mai, ndiri kuzvipa muenzaniso. Ndochimira nemwana wangu ndokuti rejection yokurambwa wakura inorwadza. Hatidi kunyeperana. Kurambwa uri mwana mudiki SIS MELLY kuri nani hauti kuziva, hauna zvawakaona. Kurambwa wakura, waamukadzi mukuru, aakuziva kunorwadza SIS MELLY. Bosi unonatsonzwa kuti waudzwa kuti handikude hausi mwana wangu. Mwana mucheche rusvaru unenge uchiyamamuka kana ungokati handidiwa hausi mwana wangu, haana zvaari kuziva. Nyange akazongokura anenge akudzwa iri chii, iri nhoroondo. Asi komba ndida kukubatsira, ndida kunati ndikubatsire nhasi uri make zuva iroro rinyore mubhuku rako. Baba vako kana vakatokuramba usafunga kuti vachakuda futi mukati muupenyu. Amen. Kana vakatokuti havakude, iwe ukaramba uchifosa you are trying to force him to bring for your death. Iwe uchiziva kuti Mwari hongu variko vakabhonzi ndiwo baba asi havamo muupenyu hwangu, hongoisa boundary iyoyo chete. Chingoziva kuti variko vakaone zita rokuti baba asi kuti muupenyu hwangu vaqualify havamo ende varegerere. Rega denga ringovatongera. Dai makateerera imwe meseji yakataurwa nomwe muparidzi achiti forgiveness inonetsa kuudza munhu kuti munhu ndokumbirawo kuti ndikukumbira uregerero, asi forgiveness inobva kuna Mwari. Mwari ndo voga vanogadzira, vanotirwira hondo dzevanhu vanotitadzira. Isa hatina simba nokuti papa takakupushaka unotora demo ukavatema. Munozviziva here SIS MELLY? Anenge akatamwa nehasha, asi vanorwa hondo dzedu ndivo Mwari vari kumusoro kudenga. Iwo chawakuita manje iwo kufocusa nelife yako nokunamata kuti Mwari ndipei way forward yeupenyu hwangu. Ava vakandiramba ava vavaenda havo nokundiramba kwavo, pamwe vari kutokusudurudza muupenyu hwakanaka. Sometimes kunonzi kukavadacha kuriyambutsa, kutoriyambutsa. Pamwe uda kuenda mberi kwokutoti mangwanaka vanenge vakucheuka vachiti izvo ndiheri uya ndiye ari kufamba nefortuna yo ino munonyepeni ndiwo kurambwa pana uya mugore riya. Iwe rega denga riri kudavirire, iwe uchimoti Mwari I'm innocent, handiri mwana akaberekwa. Ndo mabroken families iwavo, magaraji ababa namai anotutsirwa. Baba vane bitterness dzavo namai vako, vanotora voita machikiringi, votora chipikiri vorovera pamwana wavo, asi riri ropa ravo. Ndinoda kutokudza kuti baba ava ndibaba vako chaivo chaivo, asi kuti vari kutora zvavakaitirana naamai vako vochiisa chipikiri pamwana. Ndochokwadi chiripo, asi kuti vanhu vakuru ava havasi kuzvitaura, havazvitauri. Unoziva vanhu ava havazvitauri, mwanangu, ndokuudza chokwadi.
havambozvitaura asi ndochokwadi. Iwo zvawakuita manje zvese zvokuti zvese zvauri kutaura kuti ukaenda kumabhazi ukanoshanda ukadai vaitokusimbisa kuti uve musoja. Itori testimony yelife yako yaunozoti but Mwari munondidai, makandibudisa apa, mukandipinza apa, mukandipinza pane moto, panovava, panorwadza, asi I'm still alive. Grace dzaMwari dziri kungoramba pamusoro pangu. Mwari vachingonditeerera. Izvo zviito kuti Mwari, I want you to forward me my life kuti ive prosper. Imimi Mwari ninyika hamundirambi, vanhu vangandiramba asi Mwari imimi hamumbondiramba. Ndiri pano pabasa kuno kubvutsana wachibva kwauri mwanangu. Iti Mwari pabasa rando iwe nisodziyo wachema yatokwana usatema futizve. Don't let the devil see your tears. He is going to rejoice and dance andounza more pain. Satan ndo basa rake. Ndo basa rake iroro. Saka zvawachema zvanhasi zvatokwana. Mangwana kutomuka uchitoti Mwari makanaka. Kundiyambotsa kundisika pandasvikapa. Une kwandava uko. Unoenda kundigoro nokutodai neupenyu hwangu. Ndakutopfekawo zvakanaka. Ndakuti ndisingakakumbiri. Iti Mwari mazvita. Amen. Chimwe chii handina kukupa mudikana. Rega ndikudzidzise. Uri ikoko kwauri kushanda ikoko. Nhangu ukaona mumwe munhu anotambura usasvipa. Mwari vanoropafadza vanopa. Unopiwa mablessings okuti unoti Amen. Kupa kune mubayiro sweetheart. I want to tell you I'm a testimony. 100 rand chaiyo kana 50 US kutopa munhu kuti hanzi ari kutambudzika hana pokutangira. Zvatonzi kana kwazvinzi kana pasisi kunzi mwana uyu atambura vedu hana kana chirema. Ipa kana 20 rand kana 10 rand. Mwari vanoona usati vanhu vakuoni denga ndari kuona. Yes. Ino kuna Mwari kudenga uko. Yes. Mwari vanobvisa. Mwari ndo vachakubhikira vachakubhurekera all these family curses. This is our curse, generating curses. Dzemumhuri. Unoverenga kuna Isaiah 43 pa2 apa unoinzwa kuti nokudii mwanangu. Inyangu handidi kungebera soko raMwari rinotapira. Rinopodza maronda pamweya. Amen. Soko raMwari rinopodza maronda. Ukaverenga mavhisi anokupodza maronda kupora. Kune denga rinopodza. Mwari havanotipodzera zvavakatipa zviri mubhaibheri zviya zvinotipodza maronda ari pamwoyo. Utoti inga Mwari vari kundirangarira nevhesi iyi 9 zvazvinenge zviri kupupura upenyu hwangu. Ndikutokubatsira zvandikutokuudza kudai. Ipa nhangu ukaona kuti hembe dzauinadzo dzakawandisa dzapera hauchakwani usati I want this whatever. Tora mwanangu paunouya kana kumusha kuZimbabwe unoenda kana kubhoerako kana kupi kwaunoenda kune vanhu vanotambura kune vanhu vasina vari kuchema vari vakashama. Kuti ndangouyawo kuzopawo kune charity kuvana venherera dziri muko enda unopa. Iwe usaverengwa nevanhu verengwa nedenga Mwari vanenge Sako ari kuenda. Because the more you are doing that, you are creating up your blessings. Anenge achiverengwa mablessings ako achikwira. Iwe tiri zvitestimony wotakabhowe imomo mune mhuri dzakangotikoka choka. Asi ndakaona kupa kune mushonga. Kupa ndo mushonga weupenyu. Kupa kwakanakisa. Inenge ndienda kumusha ndoenda nemasipo nemabharis. Ndinoziva mbuya dzandinoziva dziri mumaraini kwangu dzisina vana vanovapa bharis. Ndatoyo masinarisa mati kana ndiko kakangokupera ikoko. Ndoziva kuti denga rinondirangarira chete asireki. Ende richirangarira zvechokwadi. Maronda ako ndaapodzwe nezita raJesu. Amen. Paurenda kuchechi unotsvaga Mwari vakunyaradza. Amen. Utsvage Mwari. Shamwari dzako ngadzive shoko raMwari. Ukatsvaga shamwari dzichazokudza zvinhu zvisizvo. Nokuti pachayata kudza kuti baba vakada kujaira nakunganga kuna basekuru vandoziva kuti vanovasotesa. Usatsiva uriwe. Don't work with the evil. No. Let the God Mwari pachawo vakufaitirire your wars. Iwe wakatarisa kudai uchionapo vachazowarara nerimwe gore pauriwe wava mambokadzi kuti ndiyo ndinga iri mukadzi yade kuti pamwe akaromba hakuna kuromba inyasha dzinongouya saka musadzi yako yakwana nhasi iwe pano yakwana nhasi zvawachema zvakwana usamboti kana wakavata uchema kana bodeso kana akuchema next time musodzi yake ngaive matears of joy. Ufara kupembera ukaona zvakuda kukubata. Inini ndinoridza nzeve worship ndotoimba ndega ndichifara kuti Mwari makandinakira. Ngondidawo kungondirangarirawo zvandirizvo. Tisave uvasiyavo vaputsane nehondo dzavo kokoko nematara
havo vachienda kumwangu vachikwira nokudzika iwe unongoti holy ghost fire ikoko ngazvisotana ikoko zvinopedzerana nikoko amwari vanokumirira mwanangu ari kuti kukunepesa kudenga kuna mwari vakanoonako vanoona mwari avo vanoona kola usachema futi ende usambofa futi nhasi ndo the last day you talk about this about your father again let it be and say all is well. Yes. All is well. That even we rap rombla pamuri pao. And don't ever say to any friend you own. If you know the ini, but don't work as Satan and Okoya. Those are no that. Those are no that. Kaka, you don't ever let people attract you. What is my problem? No, I'm fine. They are all well. See, At least because you should start whenever you are praying, you should not start complaining about whatever happened in the past. You must start give glory and thanks. Kutotenda kuti Mwari ndoda kutendai nokuti pamakandiyambutsa ndamakandibvisa kuIjipita kunga kwakaoma kunga kuine makomo nenzizi nematombo aicheka mukandichita kubotswana pandiri pano nhasi. Saka for those blessings Mwari makandigadzirira tafura mberi kwevavengi, maindigadzirira munzira yandaifamba. Honai pandiri Mwari ndoda kutendai. Zviri kuitika kana zviri kurongwa kana zviri kudii kundiparadza ndokutendai nokuti imi Mwari munoziva. Baba vaise maoko aJehovha iwe zvatagona kukola inango hapasina chimwe chekuwedzerana kudii. Ingoita izvozvo. I think right now uri kufila better. Ndiri kunyepa. Thank you. Ndikunzwa kurerukirwa kuti Amen. Yes, kola mwanangu. Yes. Because mashoko avo chaiwo anotobata pamoyo mashoko ataurwa namama pana panotokubata zvoti ukasateererawo vataura chokwadi chaicho. Gara uri murumbidzo yaMwari, worship songs they make you at peace my love. Peace inouya nokuita worship chungurumbidza Mwari. Ndozvandinoita ini. I love that. Worship songs nokupa kuti uve nepeace nejoy. Always having joy in your life. Thank God for that time you're old. Nekubasa kwauri utombowana income into your hand. Say, glorify, I thank you, Father, for this. Ndakupa timu. Give. Don't. Usawa neruoko runogara wakapfumbata. Ipa mwanangu. Ipa. Usanyima, ukanyima. Unorasa maropafa dzakawandisa. Kupa kune mushonga kunobata. Ipa kupa kunobata kunogadzirisa zvimwe nhau dzausingazivi wedzeupenyu hwako. Kana muchato wako unotobuda kupa kana usingazivi. Amen. There's a very valid point that Samantha Gumbopanap. Hence, a lot of people die from depression because we advise them not to talk about their problems. Very true. I was talking to somebody you have bottled up. This people vanokubatsirani ndikati ukaona uchiri kuvigiridza dambudziko rako usati wave nedambudziko chero chairo kana dambudziko rako ranyatsa kuuya chero panze apa kumira uchinamata zvota noti komai imi mururwa here unonamata wega usina munhu akuchuma pamberi pevanhu kufamba uchitora wega kunge benzi uchinamata because ndiwo uri kuziva zvawakatakura handi unouya panapa nedambudziko rekutoti mine ndauya kuzokudza kuti inini ndaimuka usiku ndisingatozivi ndauya kuzokonfesa because unenge waona kuti enough is enough. Those people nanga don't go and share, don't share, why sharing hatikuzivi su hatikuzivi wauziva nebreakthrough yako kuti iri papa. It's true. Move on with your life. Have peace with your life and let it go. The way you say it out, everything is out. Awite depression. Depression no you can keep us because they will be hunting you inside you. Amen. All the time. Because the more you speak it out like that, it will help you to heal again. Amen. So today is your last day for tears. Mulungu anditira chakati basa rangu ndazonge ndakwidzirwa. I thank God ndikuona kubata kwa Mwari. Wakudzoka pano padare kuti wewe ndakaona kubata kwa Mwari. Amen. Toda kuti zotipo testimony kuti wewe ndakaona kubata kwa Mwari. Kubva musi wandakataura nhau yangu pano ndakati let it go ndikakumbira Mwari ndikafesa Mwari ndakaona kubata kwa Mwari muupenyu hwangu ndinotochata muchato unotyisa. Chopati ndinokuudza unozotozvitaura pano tine vakawanda vari kuita zvinotyisa zvokuti izvo iya ndio payambuka unoyambuka mwanangu. Amen. It will be well. Amen. It will be well.
Amen. Thank you, Mother. Thank you very much. Thank you, Maita Basa. Right, Kola, I hope you understand that. Let's see how it goes. And if you feel kuti zvazoka futi, just get hold of me. Then I'll give you muno kunyazotaura naye one-on-one. Kushikira wakunzwa zviri nani. I think Mother katokutendai vataura nevakawanda comment section. Havana kutaura na Kola ari apa chete. I think she has spoken to so many people vari comment section. Vanga vasati vatombofona kana vataura nyaya dzavo. I think mataurwawo nemi na Kola. You can now relate to what Kola has been saying. Antika kune mningina weda ari pa phone up. So mningina, thank you very much. Let's see how it goes after hearing this. Please follow this advice. I want to pour advice no puta or pour advice yakanaka chaizvo inovaka. Let's see how it goes. Anditika pray about it. Ramba uchinamata nezvazvo chitika kuchema futi andika kwave nelife yako wakayambudzwa andika move on neupenyu hwako and let's see how it goes. But zvikaramba zvichizokunetsa pamberi apo, come back to me, then we start from there. Anditi. All right, thank you. Ndespera ndisinzwa kukushungurudzika ndaita zvizivarira murumu kochema kusvika musoro makugadza ndaswera kuzoti changa chichindishungurudza kuti handizive but ndandichingonzwa kuti dai ndachema shungudziri mandiri ndapedza but pari zvino ndiri kurerukirwa ndinzwa kuti richisvika zvishoma zvishoma. Right. Thank you very much, Kola. Urare musha tevera zvako comment section umbonzwawo dzevamwe. It will help you as well. All right, thanks. Right. Ndo Kola vekutanga vatanga tinavo. Do we have any other person? Andichadi kuwedzera kuti vachatinga kanganisa advice yapiwa panapa. Antika let it sink inside of her. Nevamwe vari comment section vakusangana nezvakadaro. Call advice yaKola ngaisinge mamuri, guys. Ngaisinge mamuri. Anditika so varipo here vamwe vane confession, whatever that they want to confess, vanoda kutaurawo release zviri pamwoyo penyu. Iyo nyaya yekuti we bottle up things handikwanise kutaura noti ndinochema. Come and chema, come and cry. You are allowed. Uya ucheme. Crying is a therapy. So I heard hanzi crying is a therapy. Ukaenda even kuma therapist ari professional ukachema nokuzati chema vachitokupa ma tissues kuti chema puritsa. You are allowed. Come for nai chema, all right. You are allowed to chema. Tichakuteerera chema, tichachema newe antika. Then you feel okay afterwards. You feel okay. Ndaimboneka game kekuti ipapa vakandikaita zvinhu zvinondirodza stereki ndaingochema. Ndaichema zvokuti ini misodzi yangu kudhara yanga isingabudi zvokumhanya kudhara. Saka zvandaiita ndaiti chero kumufamily medu mukafiwa papaya tikaenda kuna vanti muchimuza kuti marufu ekuzimbabwe ukasvika pafiwa nehama vanese nenga vachingosvika pagedhe repafiwa vanotanga kuita noise vachichema vachibonderedzana vachidii. ini misodzi yangu yanga isingabudi zvokumhanya, saka ndaigozvishunya ndigozvikwavhura kuti ndicheme, ndigozvishunya vediwe ndigoshunyuka kana zvazvokuti misodzi ngaibude ichiramba kubuda. Hanimaona ndandisina misodzi yakadaro. Anmona ndandisina misodzi yakadaro, ndaizvishunya kuti ndisvika kuzvishunya kusvika ichiramba kubuda iyo misodzi yachona. Anmona hamuna zvinozongoitawo so nekufamba kwenguva nekudai so kutiko zvinoizvika inongogara iri apa inongoyerera kudai zvokuti handisisiri munhu anogona kuchengeta kana zvinhu zvinorwadza. Kudhara ndaigona kuchengeta chinhu chinondirwadza chaindigwadza nguva yakareba ndangochengeta, but mazana nyaya kuti misodzi yaya kugara iri mudhuze uku. Anmona ndongochema pandatopukuta misodzi ichibva kuenda kusekerera ndatoyebhoo. Saka kuchema kunobatsira shuwa. Kudhara ndaigara ndine dambudziko kuzasi sagoni kuchema ndaishunyizira utata yekubika mafirimu masikana tabika mafirimu kudhara uku zvakaoma imi. Kola, hello. Muri sei Kola? What's going on? The guy on the phone back. Okay, let me call her back. Ndaichema vediwe kuti zvokutamba imi. Titakumfonera chona. Kola ari kuZimbabwe ndofunga network yake yabvaitiza, but ndinoziva kuti Zimbabwe ine best network one. Ndinoziva kuti Kola ine kuZimbabwe ine best network. Aminoti chi
ndofunga idhata remufoni haichapindi amene kuti zvaitika pa haichapindi right. Kana varipo vamwe vari kuda kufona guys, varipo vamwe vari kuda kufonawo kutaura confession dzavo, kuconfessa zviri mavari. Hanzi crying cleanses the soul. Yes, Samantha, I agree with you. Are you sure? Mazano ndo zvandongoita ndinongoburitsa misodzi yangu kudai, so ndapedza toburitsa misodzi yangu kudai ndotopukuta zvisodzi zvangu zviya ndakutoseka ndotoka ngoti ndambochema andiwana. Saka ndakatozviona kudhara ndainetseka ndaigara ndezibundu kugara ndine chiaizi chigodo chokuti handigoni kuchema ndasakwanisa kuzvirilisa ka kutaura futi handichigoni ndandisingagoni hanimaona kuchema handigoni saka ndega ndakangozvimbigwa kudo hanimaona hanzi chaka maizoshunya muchemeri kupi kuona iwe foki ndaipesana kunyepedzera kumaroko unoti maroko vandaishudha mafirimu zvinonetsa ndaipesana kuti asi misodzi isingabudi handiona misodzi isingabudi isingatobudi ndakanga ndakuti kukafa hamai padhuze ndaifamba nechivhiksi changu chandaifamba nacho muhomwe kana toinda paya kumariro anozati nongodzi handei kumariro navanhu vakuru nongoenda nevhiksi yangu kandasvika ndadaisa anozati inoburitsa musodzi mumaziso muvhiksi unobuda musodzi mumazisomu handimaona inenge isi misodzi yekuchema amene zvinongoitika masanongo amene ungobuda ndochanditoshandisa because yanga isingabudi misodzi yacho yanga isingabudi zvachose mufunge handimaona yanga isingabudi zvaitondinetsa kuti vanhu vanongochema musidza wenu mbobvepiko zvaitondinetsa kuti vanhu vanongosvika vachingochema tabva uku vanhu vese vakanyarira tabva kwese uko vanhu variziva vachitaura nyaya vachiseka tiri mumota tangosvika pagedhe chite munhu otobuda kudai watobata musoro mmere kwiriri ko madi kuchema kubva tichibva uko musodzi zvaindinetsa mufunge kuti zvinofamba sei handimaona. Saka ini wana makrokadhati ndotatoita because ningungunyara kuti vamwe vese vafamba vari kuchema iwo gongoni kwakwangodaiwo maziso sasamwe tine maziso makuru nikukunyusa uri kwakwadaiwo maziso aya uchipinda mugedhi rado vari kuchema kunzi kwa havasi kuchema unopisira zvakaoma vedu zvakaoma. Saka varipo here vamwe varida kufona guys, varipo here vamwe varida kufona varida kuconfessa varida kutaurawo zvavakasangana nazvo mupakurarama kwavowo kana kuti zvimwe zvinhu zvokuti havachazivi kuti voita sei vakazvichengeta makore havasi kugona kuti havasi kuziva kuti voita sei kuregerera kwacho zviri kunetsa. Varipo here vamwe vanzi maine musika taona indaive nemusika wainonetsa kana pasinapo tigare tatizoti hapasisina hedu tivhare sho handitika ndaive nemusika watawanda ine kuti takakudza panapa unototi kunyepa unotozoona nevanhu vanondinyatsa kundiziva mucomment section vachizoisa macomments anobanyatsa kuzotozonyatsa kuzoti kweya ichokwadi chikutaugwa nasimelichi indashudha mafirimu ini mafirimu ndini munhu aishudha mafirimu zvokuti baba vangu chaiva zviti ndiri murovi mosati kuzimbabwe kunorohwa munhu imi guys. Baba vangu aizviti ndiri murovi chaiye wokuti vava nefeni belt ravo ravakanga vatora kubasa kore black randairohwa naro so rinenge zirabha muriziva feni belt rinenge zirabha riya rekuti ndairohwa naro ndaitoziva kuti ndakabika bhinzi dzangu kana vodzoka noti baba vangu vaishandira kwatonga asingachandiri muyadhi ndikuya kuzorohwa ndaitogara ndapfeka kana matrauzi angu kana matatu ndakaidikidza chakatsva hai musika wairi asi kana muzati mwari uyukawo mwari akanaka inangu nditori nhubu yakawanikwa nyasha chaichayani panonzi nhubu dzakawanikwa nyasha ka sumuka indofanwa kuti number 1 kusungwa nekuti ndamwari kuti mwari ndokutendai nokuti zvokwadi dei yanga isiri minamato yamai vangu neminamato yevashamwari avo yavakamira nayo chokwadi kutaura dai dei ndakaparara ini dei ndakafa kudhara even efamily yakatokangana kuti kwaimbove nemunhu anonzi ameno akatofa kudhara because memusika wacho nayo zvaitorio ndoda kufona but zobudi sisimeni ndoda kufona but zobudi fona Diana let's give it a try, let's give it a shot. Fona zvakaramba will drop you fona indaidongorama ina baba vako vati bedroom chida kuona zvaitika guys musaka zvokutamba nemunhu akadaro imi pfungwa dzakadhakwa kudaro pfungwa dzakadhakanyika kudaro ini ndakanodongora ndaitoziva kuti kana baba vadzoka kubva kuauti pane zvinoitika umo maimwana atisizoti madhozi ave ekuzimbabwe edzimba anenge ane chiburi handitika dzimwe chiburi dzimwe vaisa key vobvisa key ndaitonoona kudai kudongorera kudai uchiona zviku imoti dzadzo dzakakwana dzadzisina kana kutombokwana mufunge dzaitori pfungwa dzaitove munhu ari doveni uda nebhaipola hatisi inoziva kuti ni mwana unga mwari ndovada nokuti zvavakanditira ndozviziva mukati moupenyu hwangu zvavakanditira ndozviziva mukati moupenyu hwangu ini ndozviziva ini ndaino kutadza kuvata hope kutadza kuvata hope chichimirira kuti kwava chinovata here baba toda kudongoera utoti nyahwa vamwe vanose vakavata nyahwa usvikoti hanzi dhorononoka kuvanonoka kuzodzima light unenge ukatoisa chiguziso rako kudai sindingazoti shuwa ndombochifungwa kuti one day kodei vakanga vakoti ziso iro chicho wobaya
chichaitika. Zvakaoma hazvo. Zvakaoma sikana. Raitova benzi chero guys. Ungatosekenyo. Raitova benzi chairo. Benzi. Ndona raitove. Ndandisina tombo robuda rinomaoni guys. Kana kakutopenga chaiko togwara fungwa. Imi. Kana kuti ndasvika kuma 14-15 komai mwana. Baba wangu ngoti kungosiya moto yawo chete. Yakapera zvakubondera munongo waini. Chimodzo ndo zvandokuza kuti Mwari wakanichengeta. Chimagine kuti ausatone kugona kudrive kwacho ausatonyatso wogona. Unongoti nokuti apa kwa payo wobuda asi chidzoka uchirohwa futi ipapo. Wotora wobuda. Mai mwana uri waitsika vanhu. Waitsika vana vevanhu murodhum. Handiti jere. Waingofira mujere. Hanti waingofira mujere. Nasizo nchimedza. Ndutara chokwadi chaizvunhu zvandaita ko ndiri kuita zvokunyepa. Ndutara zvinhu zvechokwadi mufunge. Zvinhu zvechokwadi zvandaita chaiko chaizvozvo. Musikana murangarira mumainini wakamboshanda mainzi mainini Manxive so vaimboshanda mumba kwedu. Mainini Manxive vaiva nemukomana vainzi Filimoni aigara muraini medu mufilimoni iyeye aishanda kuchipatara uko aishanda namai vangu. Saka Filimoni yayo yakumba yachoga netransport yekuenda kubasa kuti musandisiyewo sisi kana muchichi vashanda hospital. Saka vaimutakura. Saka aingojarira kuya kumba bva anyenga mainini Manxive aya andika. Saka anyenga mainini vaya Manxive aya andika. Mainini vaya manje dzimwe nguva kana chida kunoona Filimoni wavo vavasinga isiri off vainyepedzera vanenge vambofunga unorohwa lula anditi vonyepedzera kuti konzi indana melinu animona konzi vafambe nenika ndoenda navo animona kana kuti iri off papa voenda kwa Filimoni kwa ndaivaona kapmuraini 1 wopinda maFilimoni ka indaitoziva kuti kwa Filimoni kune chiwindo chiri kuseruko. Vaita game rese ndakadongorera ndichiona mai mwana ndiri pachiwindo kudai ndainodongorera mai Manxive ndaionerera vidwe ndiri mwana mudiki. Munotoda kutopenga brain kwako kutogwara chaiko kugwara mai mwana kwemwana gwara chaiko. Saka unonyazana kuti zvasina mira mushi. Mai Manxive ndiwo ndakanyatsa kuona zvese. Mumwe musi ndikambofanira kupinda muwardrobe yaFilimoni ndaziva kuti vabuda ka andika vakasiya dosina kuningirira. Vanhu vasiya dosina kukiwa vabuda vaenda pamashops padhuze nekumashops kwatogara vaenda pamashops andi vaenda iconfession anti-confession day here naye akupuradza guchi. Sanditoconfessawo vaenda kumashops ka ndasara ndaziva kuti vachidzoka chete chigemu chiya chinotorohwa chete. Ndapinda muwardrobe yaFilimoni imi. Ndapinda muwardrobe yaFilimoni muyamya ndavhara dhondo kuseri kwenhumbi anomaona kwaFilimoni kuya akadzoka. Musi wendiwa ndakanyatsa kuonazve ndandiri padhuze kamuwardrobe apa wardrobe yakatisana nemubhedha kuti musi ndakaona munongodza ndakaona mai mwana zvose apa uri mwana mudiki asinoda kuziva kuti moziva kana muchiita zvinhu zvenyu guys ka be careful of vana. Ngwarirei kuti hapana vana vari kuona here hapana shuwa ngwarirai. Ndiri muyamya mai mwana ndanyatsa kuona mainini Manxive vachinyatsa kubatwa Filimoni yavene mazindebvu achivakisa uyu ari kuvakurira dress uyu ari kuvakurira dress. Ndakangodongora ndiri wardrobe ari kuvakurira dress raisa uko vasara nechibhurugwa Filimoni abvisa chibhura cheche vakwari muchukuchuku vari yellowbone. Manxive vabvisa nekikiri vabvisa bhurugwa rokoseri bhurugwa rakandwa Filimoni yawapisawo chibhurugwa rake wabvisa sheti. Ndiri kungodongora ndiri kungoona ndiri muwardrobe muyamya mai mwana. Munoziva kuti ndakazobuda muwardrobe muyamya mumba maFilimoni na9 ndishaya kubuda kuti ndobuda sei. Vagarira mubedroom ya vachigariramo manje hamuchabudiki bedroom ya. Ndakadorohwa kuti wanga uri pi9 usiku ndichingorimo kuti hamubudiki vanhu vaya vatogarira imo muya mubedroom. Uchabuda nekupi? Aimika ndiregei zvangu imi. Mwari vakanaka. Mwari hanzi magara kizvazo kuti kauita chibundu paziso apa wobva chimwe chibundu weda apa aiwao yaitori garo ziva mai mwana yaitori garo ziva. Saka zvinhu confession zvinhu zvatakadiwo zvatakaitawo tichidi tichikura zvinhu zvataiona tichikurawo tichiitawo tichikura andimaona zvinhu zvataiwonawo tichionawo zvichiitika tichikura hatizvirambi zvasikana. Takanga tiriona takabva neko kumunga kunapwa mai mwana takabva neko hazvirambiwe. Saka anzi tipewo namba dzavamai yowe sheuti handichagozviziva asi zvinhu zvine more than 30 years ndichadzomboziziva namba idzodzo kana kuti ivo vapenyu vebva kwachiri madzuko kuti vachiri vapenyu here kai kunonzi kusiya ukwe vapenyu here variko vakazodikana kuchazoziva kubva zvavakazoenda vakatozorogwa naFilimoni iyeye. Hanzi handisi comfortable nepalife. Alright, Diana knows kuseri, it's okay.
nai kuti usiku anditi kana musikana basa aenda ku off pai anditi akaenda ku off anditi anodzoka kenguva yanenge achida saka kubuda kwakazoita kakuma past 9 koko kubuda kwavakazoita voperekedzwa naFilimoni vava vamuka kubva kuhope dzavo dzaungavata ndichingori muodrop pai andiona nyaya dzavo dzaitaura pamberi naingo nyaya dzose dzichitauka ndiri muodrop imomo kuzobuda kwakaita Filimoni akuvaperekedza ndokubudawo kwandakaita andimaona saka vakati vachinu takanosvikirana kumba vachisvika ndichisvikawo asi anhambobvira ndakaudza hapana akambozviziva game iroro nyaya yekusvikirana nhasi hapana akambobvira ambozviziva chero ivo maini mamwe vaya handina mbovhira ndakavaudza andimasvona handina mbovhira ndakavaudza ndochokwadi chiripo handina saka munongoona kuti mweya ingovewo musikawa chaichai kungoti unenge uchingokura uchingoita musikawa uchingodii saka raive gemu racho right aripo here mumwe anoda kufonawo kana pasina tivhare zvedu tinde anzi makambori choma lainani ndane musikanzwa zveshuwa handitombodi kuramba ndotoseka hangu ndikaona muona chinotaura nyaya dze25-30 years ago because ukakura neni unondiziva uda kunditaura zvinhu zve25-30 years ago ndozvandichiri izvozvo ndozvandichiri kurarama izvozvo ukanditaura zvinhu zve25-30 years ago iwo hauna zvako shosva zvinhu zvaneni ndichitotukigwa nezva25-30 years zvaneni ndichiudziwa nditukire zvaiko zvino tione kuti unowani hapana chaunowani nditukire zviri kuitika palatest hani maona dai akakiya Joe Filimoni ndaide ndakatogara adaiwobuda nepawindo mawindo ndaibuda nepamawindo ndaizobuda hangu anomaona ndaitozobuda kana varipo Samantha iko zvinovachembera handifungi kuti vangawanika paFacebook because vanga vari munhu mukuru titoriwo vana ipapo anomaona anzi mamine makore mangani ma14-15 ikoko 16 ikoko anomaona saka zvinonetsa izvi hani ndaikudza kambokudza kuti taibuda nepachiwindo kumba kwedu chepatoileti tichienda kunonzi kusekasi kugomba uko kwaive kwaitwa magigi uko toindaka dzimwe nguva kwaive tichi matamba nadzo vaiva natichi matazi vachiuya kuna nagweru kuna naswimming pool open air uko toenda kukoka takapfeka mazijini edu mazomba yaya yaveke kudhara ya toenda kakoko kuna nanhingikiri kunenge kuri kuswimming pool achiridza imomo muswimming pool yamiya umwe musi ndikazowisigwa mvura zvete ndakambokudza nyaya iyo ndikawisigwa ndikasundidzikwa mvura ndasundidzikwa mvura mai mwana dzakuenda kuma4-4 disco raipera kuma5-5 ndikaenda kumba ndakanyorova mama wangu amukowo vachitirega ndipinde mucheleto kana chiwindo izvo ivo vaivhara zviwindo handizvi vaivhara zviwindo kana tovata kuita mosquito handi saka indaizomuvhurawo ndomuka ndovhurawo hanimaona ndobuda vakazomuka vakati vapinda mutoileti vakaona chiwindo chakadi chakashama kati ko vana ava mutoileti mavo vasiya chiwindo chimhepo saka iri kupinda neapa pachakashama ndobva vavhara indadzoka ndakanyorova zvandiri kubva kweka kwatichi matasi ndadai pachiwindo changu chandajara kupinda chiche chawanike chiwindo chavhagwa mai mwana ndakavata muchibagwe muzati kuZimbabwe kumusha tairima zvibagwe ani muzamuyadhi unisa zvibagwe kumasaidhi kwedzimba uko ndakatovata muchibagwe imomo kuvata muchibagwe ina ndakambokudzai kuti guys mai vangu ndivo vakatanga prayer ndikiri prayer lunch hour prayer paGweru General Hospital nenyaya yangu yekuti vanga vasingazivi kuti voita sei neni vanga vasingazivi zvokuita neni kuti ndorasha here ndodiko ndoba vangu vachiti ihuku ndodla mazaya yayo ndihuku ndinouraya nenda ujeri vatadza mai mwana shamusho zvokunzi kwaishamusa mudamzika haipedzi musikanzwa mwana ichokwadi babangu vaisikama nekupenga babangu vaisikama kuti vairova munonzwa asi mukati mekurova imomoka ndandatove neni ndandisina kana basa nekurova kana ndaitowa sokuti hazvina kana nebasa rese ndongoita musika ndandorohwa zvine basa rei ndikangoita ndoyandorohwa kozve basa rei andimaona ndo zvaitoitika namatamai vangu chero vakashayika aisei so rest in peace ndo yakandisevha iyi ndo yakandisevha namatamai vangu ndo yakandisevha kweko kuita vakomana hobo kokiko kuita vakomana hobo mai mwana ndine vanga randakachekwa nemwe mukomana ino ndachekwa vaita zvekudhumana vachandi vaimira pachibridge kudhara vauya vamira pazvibridge payaka vamira pazvibridge vari 4 pazvibridge ipapo vari 4 kusangana vari 4 including na Gilbert wepano vababa wepano nasapa vari 4 papai mai mwana pakazobuda iroro rimwe zishurugwiwe irorero mai mwana rikati unotidhumanisa iwe uri ani iwe mai mwana unotidhumana ndakachekwa iri vanga harisire kunyepa iri amai muriona here mine mutazi iri amai mugura ruona here iri rapa iri amai mugona ruona here iri ndakavedzengwa nebangu mirai ndidavirewo kola hello ndiri raita ngadzi muri sei konfesa yenyanzvadzi yangu
zvakanyanya. Iri nyaya yacho iripo panyaya dzababa ndakuda ita ndakakura ndiri takazvarwa takawanda vakomana taiona vakomana vanga vakawanda saka pakukura baba vangu vasingandifariri but ndakatofanana navo chaicho. So zvimwe zvese zvaitirwa vamwe ndaasingaisirwi. Vamwe vaindiswa kuzvikoro zvepamusoro ndandisingaitirwi. Chero pakandoroverwa mukoma wangu mudzimai, inini wanga ndakazviroorera, handina kuroorerwa. Saka chero kumabasa pakaita inini vamwe vakazoenda kumwe nemamwe mabasa. But inini ndakazokuzviparapatirira basa zvazo. Saka ndakazoona kuti nyaya panapa nyaya inenge isina kumira zvakanaka. Kuti ndikwanise kudii kuzviraramisa. Saka apa tatiripo papa tiri vana vese vanga varipo. Takazvarwa tiri 6 vakomana chete. Vakomana vese vakomana chete saka tese tatichipo. But 3 ndo vanga vari vakuru, ini nevamwe 2. Zvadaro vamwe vaiva violent so kwandiri so. Saka nokukura kuya ndiona munhu haasi kundifarira chero ndikaenda kumombe unongobatwa rafu chero kadii unongobatwa rafu vaiva violent kwandiri zvakanyanya. Saka ndazvichigurusa kwavari. Saka ndakazoona kuti no man ndopanambobvunza amai vangu private ndiri ndoga. Ndikavabvunza ndikati apa pamusha kwangu here kana kuti mai makandondiita samota mukandiuya mukanditsveta panapa ndiona hangu yokutamba. It was a painful patient but ndakatobvunza kuti ndiona hangu yokuti yokutamba ndikwanisa hangu kundosvaka baba vangu. Mai vakanditaurira kuti no ava ndo baba vako no matter what ukaenda kupichoro ukaenda magenesis ndo baba vako iwa. Ndakatipurewo ipapo bhozi ndaita ndibvunze ndaenda kuchikoro ndaifamba 20 kilometers kuenda kuchikoro 20 kilometers kudzoka ndisina changu. ndanga ndisinga bhurugwa ndaipfeka 1 pendi ndasingaizive pendi ndakazoipfeka ndakushanda ini. Shame. Handasingazive kuti chinonzi pendi chii kana matv tasingamazive infact inini zvangu ndasingaizive ndakazotanga kuzviziva ndakushanda. Saka ndaitofamba 20 kilometers kuinda Monday to Friday ndodzoka kumba. Ndakazvaona kuti kana mai varipo is better kuti vaindishiuda mbichana hazvichanaka mwanangu uramba zvezokuipa zvokungokamfota kana mbotengesa mbambaira votengera zvimapatapata aya $4 for 2. Then ndokwanisa mbopfeka but patapata moatokaringisa kana mombe kana kumunda rodambuka zerovhomuka kwachi ndopfekera zvipa 0 ndosunga newaya. Saka ndakakura muri ndiri munyaya idzotirema zvakaita kuti ndivengane nababa vangu ini. Pakuzotsvaka basa ndikaona kuti ndobva ndazoona kuti mutembera parumwe ndikamfota regai nditize panapa. Ndobva ndatiza ndakataura chokwadi iconversation today yakanaka. Ndakatiza ndobva ndaenda kwekwe. Ndaenda kwekwe ndakandoita mapepa efeki. Ndakauzoona mumwe akachashamarisa mapepa efeki. Ndaita mapepa angu efeki ndakatobva ndawana basa mugovernment. Ndawana basa mugovernment ndakashanda ndikaona kuti basa iri harina mari ndakutanga kusapotawo mai vangu. Ndobva pachitanga kuita hondo manje yamai nababa. Pandisati chingori nehenga yababa iyaya. Ndandingori nehenga yababa iyaya. Ndobva patanga kuita hondo yamai nababa nzee uri kudya mari yemwana uri kusapota kwati uri kungosapota mai vako ina undisapoti zvazodai. So but zvazodaro
inini ndobva ndaona basa riri kunetsa rikaindisiye ndindokumhiri kunoenda kumhiri wamafungo kunoenda vamwe pakuinda manje handi ndinongochida munhu kwaunosvikira futi ndakafunga kuti ndikamboda kuita close nababa vangu ndakwadziwa nambotadzokedzana handiti but baba vangu vanga vane hama dzavo vanin'ina vavo nemadzikoma avo nanasekuru vanga vari kumhiri kwemakungwa kuti vakwanise kuti nditorawo ndisumukewo ndi munhu wayane chungu but havana kuzviita izvozvo vakatoudza hama dzavo kuti musamugashira akasvika kokoko mudzime mafoni isimeli ndakadzimirwa mafoni ndakuvambuka mhiri ndadzimirwa mafoni ndikatambudzika ndikarara pasi pemabhiriji asiuna zvongo ndakangozonongwa nomumwe murume akachamari endo ameno takangoitawo sei akangoitawo lati ndazongoti ichirikitika kwauri ndikamuronedzera kana ndo zvinoitika shamari yo tendo ndogara neni murume wendo kutanga kundiisa kuchikoro ndokutanga kudzidza kutotanga kuti sitiri ndikuita kuchikoro chaipo zvadaro hazvina kutenga haina kuperera ipapo saka ndaida kuzamazviita close nababa vangu but the moment ndobva ndatanga kutsvaka basa bcause ndadaitiwa mapepa ndaane zvese nemunhu akanditora uyu akandiita mapepasi akandiita zvese everything tika ndakugara kumba kwake munhu akutora semwana wake ndaitoti nchiinda kumusha aindiitira everything apa manje takuitika vabereki vave vakunetsana manje nenyaya yangu vakugara vachirwa nekuda kwani kwangu inini but unosapotwa nemwana what then zvadaro ndobva ndazoti no it's fine apa takaipa musati musanetsana but ndaitosamakitira mudhara chimwe chiitira mai chitoti ndikaitira ndoita but ndainzi ndinoenda nerwesei ndichitira mai vako saka zvinhu zvakaramba zvinetsa nokufamba kwenguva saka inini ndobva ndazoiona basa ndawana basa ndandakusenzawo ndakuitawo zvimariyo ndakushandawo mabasa ikoko kumhiri kwacho kune mari ndakutowana mabasa epamusoro koza ndaitirwa mai ndaitirwa everything ndakaitirwa everything nemunhu ndakaitirwa everything hatiti kunyepa saka ndakushanda ndaiti kana ndikafonera baba wangu inini nditakuwabvunza mufaro basa raipera kana ndinokuvafonera chete kuti ndikatoti adasi friday ndikainimbofonera baba wangu inini ndimbovabvunzawo bcause kuti ana kwakune malandline kwakusina matelefoni rega ndifonere baba ndizoti kumba kwako kwakamira sei kumba kuri sei kuti ndokuti bcause kuti musha zvimasofoni zvachangopinda painesa but ndaikuti ndikangovafonera chete aiteta dambudziko kubasa kana kuti basa ropera ndo zvaiitika ndaikuti ndikavafonera chete basa raipera wani chini ndikafonera munhu ndakazozvinotisa leta but wani chini ndikafonera munhu basa ropera ndobva ndastopa kufona ndichishanda ndikati no ndikaimbozvidzama ndobva madhezi wavo ndo madhezi aitengeswa zvimalaini achiri ma072 achadhura zvakanyanyisa nonga mari iyo ndakatoisenzera almost mwedzi wese yokutenga line ndobva ndaisa line iri anobva ratengwa ndobva ndamutembere torai line but ndaiti kana ndikafonera mutembere hapana chinoitika ndobva ndafonera futi ndikafonera this week mutembere next week ndofonera mudhara basa raipera ndakachinja mabasa maybe 5 mabasa consequence imwe takatevedzana so no ndikazozviudza no man ndikaiti ndizvipe space saka ndasingachafoni ndisingachaiti anything ndandigara pabasa ndapromotwa pabasa ndasingachafoni
saka ndikadai zvinodai so ungotikasika hapana zvinhu zvangoitika zvinhu zvangoitika muzazoma mai anenge atifanza zvinge zviva vanenge vachivanza zvinhu saka mavanzira akaita zvinhu kudaro kusvika ndazozvifambira ini ndoga ndakambozvifambira ndiri munhu aita zvemapostora ndakamboenda kumapostora pani bcause nyaya dzekuchechi unenge wakakurira nechechi yamapostora zva zvakasiyana ndopandakazonza ndarekedza kufonera mudhara wako anoto haatombodi kana kukuona and hatombokudi kubva wachikura ka it was a mistake pauri kuti anototiwo wakatiwa mistake pakuzvarwa kwako saka haanambobvira akuda but ndibaba vako but haanambobvira akuda saka zvadaro akadzi haanambobvira akuda saka ini ndakaramba ndichitaura no ndichalimita kufona then asi zvinhu ndovaitira mari ndati ndikavapa ndaigona kuti ndakudzoka ndoita kana dambudziko saka ndanga kuti ndikavapa ndichida kuvapa mari ndaisa sendi somebody ivo ndasingachavapi but nokuda ndaisa relationship yangu ini nababa then pane nyaya yakazondirwadza yendoda kuti ndachati ndatotsanangura manje ndizoenda kunyaya yakazonyanyondirwadza SIS vana vakazo effect chaikatakata bhozi vangoita vanhu vanenge vachitarisa vanaiziva ka bhozi yakatobuda kumanhu nyaya yakatonesa yakatoitika popular alright ndakuda ndichikatakata kusati vanhu havasaizoiziva ndini alright then pane nyaya ikazoitika vabereki nobva vane tsano nenyaya yekuwa zvinhu iwo kezvezvawagarika hauchandirangariri hauchandidi vabereki vakunesana vakuda kuramba hana manje saka zvadaro wakazoti mwedzi wakupera nokubva vati ndikaindotora mari yangu rendi kuharare bcause imba yakazoextendwa saka mai vanga vakuti inini kana inini vana mwana akaextenda imba yaextendwa kureva kuti mari dzinenge dzakubva kumarooms aya inofana kuuya kupi kwandiri kana vasina kudini kunditumira saka pakuzonetsana kwavakaita koku mai ndo vakazourawa saka mai vafa postpartum handizii yangu tinonyepa yakalaita chinyema yakangotaura kuti munhu achazoarohwa nebhutsu arohwa bhutsu pavhu ndokubva yandobaya patso saka zvadaro munhu saka mai ndobva vati ndozvauraya munhu saka ina handina kutaura ndandine mukomo wanga aripo ikoko anga achikure aishanda kuvanhu vemutemo iye anga akaitsawo kuti korona mudhara nobva aitikatika yaichakatipatika kanza ndibaba musavadii musavasungisa musavadii then inini ndandine power ende ndandakutowanda ruvengo ruyamacho rwanga rwamumwoyo mangu saka ndandine power ende ruvengo ruya rwanga rwanyanya rwanga rwachikura handidi kunyepa ndandikachati kana kwaona saka ndandakupretenda parufu rwuya ndandakupretenda ndaipretenda zvinhu zvaiitwa ipapo zvadaro ndobva ndanyarara saka munhu aipwenga i1 ikanzi saka vahadzanzi dzamai tinotora mombe unonge vakatora danga rese one of them ndakatovasapota ndikati no kana torai ndakataura ndikati no handiti havana kusungwa is fine kana dziri torai one of them ndakataura no imi mutaura mombe dzamoda torai everything zvamai bcause ndivo vaishanda and am one of them kuti mombe dzacho dzimwe dzacho dzaitova dzangu ndaitoryirwa mari ndaitoti ndikatumira mari maitengai mombe murisapoteka mai vaitodya mari imwe mari dzacho dzaitova dzangu ndaishanda ipapo saka torai saka zvadaro vana sekuru vakatora mombe vakakuva hembe dzamai zvikapera chinhu chakasara sepangu pane papa vakomana pana vakomana chete chakasara vana sekuru vakasiya mapoto avo vakataura mai fana vakatisa kutora poto
vazouya inongotora zvemutemo zvadaro mudhara akafamba achitaura kuti vana vaviri ava ndo vanditoresa mombe dzangu handina kuuraya mai vavo vakabatwa nehati atatu pasina vhiki mukoma akabhafa it was 26 iri Sunday anga iri mwedzi pakangoita maybe mwedzi mukoma nobva vafa nobva taenda nobva tandoviga mukoma taviga mukoma saka nyaya iyi inodine taviga mukoma manje handina kuita power handina kutaura ndakangosvika taviga mukoma tikapedza ndikaenda kubasa ndaenda kubasa ndikashanda kanzwa ndakuponewa nje makatoresa ng'ombe dzangu makatoresa ng'ombe dzangu makatoresa ng'ombe dzangu saka nenyaya yekuudzawo vangu pane munhu andakauza ndikati ayopa ikanzwa vakatoresa ng'ombe dzangu zvakazodai nyaya dzacho takatomboenda kumakoti but koti yakabadya but tiwo vakaramba vachinditevera handiti vakaramba vakoti vakaramba ivo baba vakaramba vachindishungurudza kusvikira futi dare remumusha dati no dare remumusha ragarwa ndobva dare remumusha ragarwa ndandaenda kumusha inini bcause ndakavakira musha imomo chero ndine imba yangu but ndofarira gara kumaruzevha inini kandaenda kumusha chero ndine imba mutamo but ndokarira gara kumaruzevha saka ndazodaro vavhiringidza anobva ndaenda good friday kumusha handina kuvaudza saka ndakatsvaka the poorest person mumusha anonzisa ndobva ndamutengera mombe 5 ndakanoenda dokutotsvaka kunotengeswa mombe kumaskiti kuyakuya nepolitisi yacho ndobva ndamutengera mombe ndikati mombe dzikutengera kuti uchengete uzviraramise nemhuri yako saka zvadaro pakaita noise neni svikanzi iwe unofa ukandiona undipike nemotikari yako kana ukandibata chero ukandiona murodhi undipike hausitori mwana wangu vamwe ndo vana vangu ndakaudzwa mashoko akako wandisa ipapo ndikati inini ndichiitira munhu handina kuitira kuti ng'ombe dziri mubhuku rangu ng'ombe nedzangu dziri mubhuku rangu ende chero ukadzigare kumba kuna munhu umwe nemumwe anoita zvake saka pakaita noise ndobva pazoitwa dare remumusha paitwa dare remumusha ndakazozvidzora bhozi ndakazozvishora leta bhozi pakazoitwa dare remumusha vakuti unoda vakutaura zvakanyanya saka ndakazosvika pakubatikana isimeli ndobva ndavarova baba vanangozi ndakavarova vanangozi ndakavarova padare ndobva ndazobatwa ndikati no ndobva ndapinda motikari yangu ndaenda kupi ndakatobva kudare kuya ndobva ndapinda motikari yangu ndavasiya ndobva ndaenda kumba kwangu ndobva vazonditevera vachitipe lift unosiya kutara ndobva ndavapa ndobva ndatovasiya kutara hatinambotaurana but kubva musi iyoyo handinambozotaura navo ndobva ndazoenda kumba kwavo manje ndikati inini ndobva ndazoenda kumba kwacho zvenharo ndada nehasha zvenharo but zvandakazondoona kumba kwacho iconversation isina kumboya ndakamboona ndisinganzwisisi kuti nanhasi chii chakaitika kana kuti chii chinotora nzvimbo nanhasi kubva musi handambozvitaura navo until today makaonei until today handambozvitaura navo handinambozo nanhasi kana ndikatoda kuza mushaka make sure kuti handitosvikitira kumba kwacho yandakaexpendayo ngazvigare handiguriko handisvikiko ndinoita chero ndaisvikako mai vangu vachiri vapenyu ndozvo ndakazviudza ndakapinda mumba yedu yokuda kufecha zvinhu imusika wai ndakaona vatipori vandagwenya do ndikati ndotenga imwe haningamiriri munhu ari uko ari mudoro mumumu ari mozaza zvezimba dzokuaraidza dzokupinda nepaseji vamwe vanobva iwe munhu osiya bedroom rake redining dzimba dzese zozadza vanhu ndobva ndagwenya dore paya ndobva ndapinda ndobva ndatogwenya ndobva ndapinda bedroom saka handizivi chii chakaita siniti regai ndivhure muwodropu saka pandakavhura muwodropu but zvinhu izvi handina munhu wandakazviudza this is first time kuchitaura handina munhu chero mudzimai vanga handambomutaura chero izvo zvingatobuda panze kupinda motikari yangu anogona ngongwari pane zvandiri kuita motikari yangu ndiri bisi handisambopera
akazoti ndofara yangu busy live nemalaptop akatogona kumbati maybe handinambogera ndakamuudza because handitombomuudzi anonguti anongosa kuzati baba nababa vava havadini avaonani havatauzani hatitotaudzani saka ndakavhura ndakapinda muya ndobva ndaona trunk namune trunk mumbongo but trunk ranga riri muodrop ranga riri odrop anomona odrop ine masherefu kusaidze kusina sherefu kuya kumahenga maodrop anenge kumadziro noti mafitted okumadzira kumahenga kunenge kuchisiwa mahenga mahenga kwakune trunk ririko trunk iri makanga mune kuda mungatondibatsirawo ndozvimwe ndogonaita mwana mudiki trunk iri ranga rine zvinondidya ende ndinodyiwa moyo handidi kunyepera ndoko ndakambofunga kuti no kokana ndikatsvaka ndikamboti ndakambofunga ndakambofunga kuti koka ndikatsvaka vanhu hozi ndinogona kureza muma ndinogona kunge ndine mari zokuti titakure vanhu ndiinde navo kunyika kwavari ikoko ndototsvaka vanhu then ngosvika vodi horova nefuti drive vandodzoka aiwa no kuuraya kuita kana kushandisa yangu futi because inogona kunge iri current nyika ndiri kune imwe nyika ini ndiri kunoko ndoshandisa yangu inini but mweya unombondibata wakambondibata futi semuso ndakavarova wakambondibata futi inini handina kusiya futi yangu kusefa kai ndine futi moto bai ndisingaurayi munhu but mweya ukandibata kati no regai ndisiye regai ndidi ndisiyane nazo ndobva ndasiyana nazo ende musi uyo futi wandaona zvinhu zvakambondibata futi mweya wayo ende unoramba chingondibata unondibata nguva nenguva saka ndakavhura trunk ndobva ndaona mutrangu mune hari yedanda anoona ndiro dzedanda dzedanga dzemadzibaba but iri yedanda but mune mvura mukati mvura mukati mvura ima mumvura mune bhura ramai ravakafa vanharo mune bhura nependi ramai nesketi yavo zvakasunganidzwa itori hari hombe kanga muna matanga mahombe ainzikaona ndanda kutaura zita remukoma wangu ainda kuboarding school sorry ainjifa vana ainzikaona boarding school yamahombe aya saka trangiri ndakavhura ranga rakatiwa ndakabhenya ndikadzaona muneiyo rasecha ndikaona mune muhari uma mune trunk mune mutrunk uma mune uyu mune hari yanga ine petramai neblouse ravo nebra nepen zvinonge zvakangopfeka munhu straight zvinopfeka zvinopfeka munhu full inopfeka munhu nepitcoat zvakaisuswa zvakasunganidzwa handina kuzosunungura mukati ndakatya handina kuzosunungura mukati ndakatya kusunungura then ndobva ndasiya zvakadaro but mamune ropa because I'm still remember kuti mai vachizofa vaibuda ropa munhu aibuda ropa kuzasi munhu vakatobleeda because vakangozwani pavakafa havana hapasi ivo vakatosiya munhu mukadzi achifa mumba vachienda kuchechi vanonamata nhema kuinda kusiya mukadzi achiti aivarova mukadzi atandadza mumba achitofa iye munhu achienda kuchechi saka mai vakafa vachikudaro saka ropa riya yanga richingori pahembe dziya dzavakafa nadzo kuda vafana kuti vakavachinja pavakazoka I don't know chii chakaita but tandozanzokuti chatakaona vakapfeka zvaiti vane ropa saka zvatakaona futi mbongo zvazvine ropa nemakotoni anoiswa panhengo yemunhukadzi ayayo anga ane ropa saka zvadaro ko imimi bra yamai makaziva sei kuti ibra yamai I was one of them kuti ndaiziva kuti ndinotengera mabra amai nesaizi yavo ndaiziva saizi yamai wangu because mudzimai wangu ndokutaura kuti paunotenga zvinhu utengerewo mai mabra even ndisingavapi inini but I'm one of them kuti ndinotenga okay saka chinhu chese chandinenge ndatenga kana zvitari aino chitari chine chakadai ndindaiziva kuti mai zvitari zvavo zvakushota kana chakadai ndindaiziva
okay kana wakada ndoita parukupana vamwe nditotsvakirewo hedu ndotaura kuti ndokumbera undonditengerawo bra kana kuti mapendi amaiga kana amashoma matengera unonge tawo ndo matengera unoita amai even akandiratidza then iye ozondopa because inini hazviiti kuti ndipe munhukadzi mapendi hazviti ndipe munhurume hazviti ndipe munhukadzi mapendi iwe ari maamai asi dai anga ari mudzimai wangu saka ndakazviona ndikazviziva because ndini ndaizvitenga semosi saka zvadaro because vamwe one aishanda aishanda munyika ende basa racho harina mari mozaona anoshanda muzimbabwe mumwe wacho aishanda futi imomo muzimbabwe but aishanda kune imwe side saka zvadaro ndokubva ndavhura saka chimwe chinhu chandakazondinetsa imomo ndakaona zvishangu zvevana vadiki vacheche asi dzimwe shangu dzandakaonamo ishangu dzemwana womukoma wangu nezvihembe zvevana vacheche zvaivamo mutsangi imomo mamo nezvinhu zvakawanda zvihembe dzavanhu dzakawanda wanda dzadziri padzodzoka mutrangiro saka ndakabva ndabuda handina kuzovata ipapo ndakabva ndangoti vanhu vaiva ndikati no mozoudza kuti ndikada kuti ndambosvika pandakutoinda ndikachipa ndandakutaura ndikapa mai vaigara ipapo ndikati no oi mari then mozoti moti wazotsvaka keyboard ndandauraya key saka ndagogaya sosa ndagogaya zvimwe zvinhu ndakuenda kumba kwangu saka ndo nyaya yakaitika iyoyo saka kubva ipapo until today hatitaudzani handitauri navo handidini hatitomhorosani handifoni saka pamakaona zvinhu zvemutrangi makatraya kuti mutorowo here kana mapictures ekuti mutaridzewo madzikoma enyu kuti ndozvandaona mutrangi ramba kana makadii makangovhara mukasiya zvakadaro ini mukomana mukuru asara vamwe vadika vamwe asi vakundotowa nemhuri dzavo handina kukwanisa kuti takaende mumhuri mazuva takitaka hatichatopakuwiriyana 3322 vanhu hatichapanda havana vachatowiriyana handizochisinoto I don't know tichinetsa si vanhu vakakura taitobatana taitozikana kuti taitova vanhu vamwe patike zvinezvi hatisina kutobatana kwacho kwanguva mumwe nomwe aita zvake imwe kutomboti chero kakutaura wedi tomaraka timbobvunza kuti takaitika chii timbofamba timbozva kuti takambouraya mai chaizvo chii kana uyu ndara achiramba ukamubvunza madheza ndaitaura naye ukamubvunza unounza kuti kwemi munogona kufamba kundobvunzira kuti munhu wakauraya munhu sei imimi makatondipfuma kuti ana kuti ndindakauraya munhu akauraya ndini ani ndimi makagara mandipfuma tikati aiwa kabva imimi makati hamusini munhu wakangononga wakafa iyo atataki pote minoti munhu akarohwa nembavha akabayiwa so akatadza kuti hamenoti takaitika akanonokerwa akadini akafa saka zvinhu zvakaitika riini izvi zvinhu zvakaitika 2017 manje apa ndo pakafa ndo but whole story yese yakaitika 2018 2016 2017 I think 2017 yeah 2017 ndo pakashayika mai but 2018 ndo zvakaitika zvese chero pakasaitwa nyaradzo handina kuinda ndakabva ndatoti handichatweni ndakabva ndatongoregedza vanhu vangofunga ndikatara aiwa ndabatwa nebasa saka nyaya iyoyo inotondirwadza ndomutoita sei help me ndibatsira inyaya yakaoma iyi but what I just say manje but munhu anovengwa anovengwa mufamily menyu ndimi kana ndiwe kauri one anovengwa handisindirwa inini ndine handitakazarwa tiri six pane aitevera wakashayika handiti then kwouya inini ozouya anonditevera uyu hatitotaudzani because iye anoenda kusaidhirani ramdhara then kuzouya last born
vanowirana nemi neuyu mukuru kwatiri, then ava 2 vanowirirana futa. Saka ava 3 vanowirirana voga, ava 2 vanowirirana voga, ava 2 taronga zvinhu, 3 ava vakaronga zvinhu zvedu. Ava 2 vanouya kuti hazviti izvozvo zvamaita ndezvenyu mumwe ngaite zvake. Family feuds. Ini nangu ndiri munhu aenda kuchechi but ndiriona kuti pakashandiswa ameno asipeshaniswa ira Shaisana. Yeah. Family entanglement, guys. Family entanglement. What a story. Vakomana vabereki vanoganga vakomana zviri mudzimba ende zvakaoma naimi. How old are you, Kola? I'm 36 now. 36. Last born in makore mangani? Last born in 2001, mudiki. Saka vana sekuru wekwamana relationship yako nokwana mai yakamira sei? Relationship yangu nini kwana mai is the best. Saka vana sekuru wakavatsanangurira here zvawakaona mutirangiri? Avo ndo vana sekuru ndakanguvataurira kuti ini pani zvinhu zvandakaona kumba kwamudhara, but munhu wandakaudza i1 but ndaumuudza friend akona zvinhu zvandaona kumba kwamudhara uku but inorema mani. Saka vakati chii havana zvavakataura vekwamudhara? Waoneiko takangotaura mukungoseka ikati waoneiko wakuda kuprofita here ikandiwo wakangodaridza kuti kana pane zviripo taurani kana kuti pane zvakaitika amen tangoona ndomadaidzira kandiita sekuru. Right. Nana sekuru ndo the most nototi hama dzangu boys vanototero kunokumba kwangu vanouya pavanenge vangowana time vanouya havana dambudziko nekuno sezvo kunoku ini ndine mumwe last born andakatora ndiye anoitiwa ari ofuno yemba pangu achigara kunoku. Ava 2 vanoita zvavo vokumba kwavovo vari voga kuda vanoshanyira nyava meno but one of them akasungwa bozi anga akitoita zvokuba atori kujere kutaura kwandiri kuita kudai so anofanira akatosungwa akatopuwa 7 years anga akuita zvokuropa vanhu akatopuwa ndokunga 7 years akatopuwa. Saka uyu asara umwe 1 ari kubva totopota tumisirawo mari muzvinhu zvakaoma kubva munoziva topota kuti muramurawo nemhuri yake zvinhu zvakaoma kubva asi tinototaura nyaya hatina dambudziko ende asi handinambovaudzawo zvangu nenyaya bhozi ndakaona kuti ndikavaudza tinobva tawedzera enga bhozi vanenge vachitaura tinavo ndikazovaudza nyaya iyi vanogona kuti varumeka ngatite plani tipude vana tipude bhozi ivo vanofunga kuti mwarambo mchinda ndiwo tatopuwa makona iwawo unokuita namudhara. Baba vaka hamene ndachiverenga macomment section vamwe vachitanzi hari dzavakawana idzi muchitrangi nemabrands kutsipika ngozi like kuvharidzira ngozi yamai but inouya because ngozi ndeyemutorwa haisi ngozi yekuti mai haisi hama yenyu ingozi yemutorwa inouya. Anyway hanzvadzi regai ndivhure malines timbons titore 5 people only timbonzwawo advice yavanopa nyaya iyi yandikurira pafair yandikurira regai timbonzwawo vamwe kuti vanoti chii because chiri kunetsa already mufamily mave nedivision kuti kune vanowirirana vakadai kune vanowirirana vari kusaidhira mudhara. Saka what will happen pamberi apo zvichafamba sei? Apa kune bhutsu dzamakaona dzevana mwana womukoma wenyu uyu wacho aripi mukoma uyu akashayika? Mukoma wangu inini ndiye iva kushanda ayakatsika nyaya zvokuti aya asina kuti bhozi aya nditi vaiva kukuma kuvakuru venyika vanhu vaishanda nevakuru venyika kuzimbabwe. Saka ndiye akatotsika nyaya ikati musasungisa muchinda bedai mubva vashayika musasungisa bondotaura kuti bondotaurana kumusha sevanhu vanhu vanga vakashata bhozi vanhu vanga vakashata vakaita white yavo saka chiti akaitika but iye akatobudisa pachena postmortem yakatobuda pachena taura no ndo nyaya iripo
nawo kuvakuru vakuru vaigara navakuru vakuru vachidira vakuru vakuru. Right. Ndoda kuti mudone hanzvadzi mutevere comment section pana vanhu vakufona pafoni yamuriyo iyi timbonzwa advice dzavo tiona kuti tiwo chii. All right, hanzvadzi. Yo. Kola hello. Hello, sisimeli Manheru. Manheru maswera sei? Aswera. Nyaya mukoma yakaoma. Yeah. Mukomana. Baba vako vari kuita chinonzi chipikira chekuvhara mhosva yavakaita. Saka zvazvinoita manje iwewe wakarambwa uri mwana vanga vachitokushandisa kubva uri pabirthright yokuzvarwa kwako. Kwavakaenda baba vako vanenge vakanoti zita remwana uyu ndo randoda kushandisa, vagokuvenga zvokukuvenga zviya. Yes, vabereki vedu ndo vakakutibereka, ndo vakakuzvara, asi vakazopira usinye nokuti matsananguro vari kuita hatred yangaenda baba vako yakaoma. Vamwe vana vese vanoitwa zvakanaka, ivo vanenge vakakufuratira nokuti vaiona kuti ivo vakakuvhurira, ivo vakakuda, kune kwavakanorova mikoko dzavo dzavakaita nokuti vakanzviriza pamwana wako, vana vako vabereka tindipa 1 ndimboshandisa ione masimba. Ndo zvinhu zvezvikwamu zvinonetsera. 1 2 baba vaona kuti aishi uyu wandatizve ndiwo wandoda kuti atambure ndo apa musoro. Did you get my sense where is coming from? Yeah, tukuteere. Vakutinetsana naamai. Nokuti mai vanopukira vana vavo vose vanenge vada. Nokuti mai vanga vakumira neraita, unofunga mai vaitoti umwana wangu unomuvengerei ari mwana wako. Hakuna mai vasingabvunzi bvunzo voyo kune murume wawakazvara nawo vana vese. But my advice is kuperera kwehani muri kuona kuti zvinhu zviri kuita gore negore zviripo. Mai havo vakaita senge vakarara but vasina. Mai zvavanoita manje, rega ndikukuudza manje mwanangu titokubatsira iwo uchitoita changamu semunhu akangwarira wauya pasisimira totingokupawo zvinokubatsira. Mai vanomuka, havagoni kumuka nhasi kana kuti mangwana, rega ndikuudze vanomuka vanokumusha kwavo zvaurikuona nasekuru ava vari kuti waonei vachisekerera usatobati mwoyo mavo vanenge vakafaraka, vanenge vatofamba vapedza nezvazvo. Tinogona kuita 5 kana 6 days ngozi kana yakuuya haiwishinanga pane akataka inozanasa neni nese makachena inenge iri mhepo ichikubvuta bhozi inenge nehasha. Saka kapa inovhuvhuta mhepo inobata nekusina asina mhosva inoenda. Saka iwewe uchiita changamu matitesi kugara pasina madzisekuru ako. Madzisekuru ako anotokuudza, vanazvo zvavakatotsvaga vakazvibata vakakuudzai, vanotomirira ine musi wangu chauya ende vanozviziva kuti baba wenyu is got a hand nehama yavo kufa kwavo. Asi havambozi vakakuudzai chete, muchiona vachiseka vachikuya havambozvitaura. Vanomirira imi mozovavinda kuti tatakakumirira ichi zvoti munouya. Asi manje iweweka wakabereka vana vane ropa rina baba wako, unofanira kuzviziva izvozvo. Vana vako ukatochigadzirisa iwe uripo uri upenyu nevana vako vanopinda mudambudziko iroro. Mageneral Sisi MELLY anofamba achidaro. Vana vanenge vaberekwa mune munhu aita upombwe, aita uroyi hwese uyu unouya kuvazukuru. Ndizvozvo zvonobatana nevana vako kuti vana vari kupinda papi vanoziva sei zvasekuru. Sekuru vakaparamura, vanenge vakaparamura izvo zvibvunzo zvauri kutsanangura izvo kureva kuti nekuvana kwako kwese uko he is covering everything. Saka your territory yako you must cover with the blood of Jesus.
Yes. Don't wait with evil, with evil. Don't use that gun that you are talking to shoot. No. Don't do that. Iwo tsvaga protection kubva kuna Mwari. Mwari kudinga vakuitire zvakanaka. Motsvaga vanhu vanokubatsirai kugadzirisa nhau yenyu, baba yenyu vachiri kufamba. Vaputse makore avo nokuti achakupedzai mese. Iro ropa rirororo gore rachasvika rakuda futi rimwe ropa rinouraya futi one wenyu. Iro ropa iro rimuchideme icho chouri kutaurai. Zvezvo zvauri kutaura izvi it's a witchcraft. Iri kuenderana nokuromba kweropa. Parikutodiwa ropa remunhu apa. Rinofanirwa kunzi pamwe rakapuwa vhiko remakore 2 kana 3 kana 4 pachifanirwa kufa mumwe munhu. Nokuti chavakanotora kuchiri kuda ropa. Saka ropa iro ndo chanda kuzoti ivo vari kutsinyedzera kuvharidzira mai vavo kuti vasamuka nokuti munhu womukadzi akamuka ingozi inotemesa musoro. Vari kuda kuti vakaivharidzira vasingazivi kuti ichamuka. Saka vanofanirwa ichadya nevana vavo. Saka zvichabva zvadai manje. Izvo zvatotokuudza chazosangana nazvo zibva kwatisimira kuzovaudza. Mati gare baba venyase baba venyasa. Kwavakanozvitora vanoudzwa kuti aiwa unazviziva kuti uchabhadhara pamakore akati. Pamakore akati ndoda mwana wako pakati. Kana mwana wako kupedzisira. Zvapedza zvoti ndoda mwana muchechi achiri kukura asati akuziva chinhu. Zvinoitika zvese izvozvo. Saka iwewe woti chichangamu usarara. Asati kurara hopeshi kana kuti hasa dzese dzauri kuti ndoda kuuraya vanhu ndopfuura kuti haiita ndimwanangu haiyonopedza navo nokuti kwavakanozitora muzvizivini. Zvavakanotora ikoko hamuzivi vakanobata vachinokuti kwekunzi chii. Vachizviudza ende futi vakazviudza musha menyu. Mamuri imimi kwete kuti kwamunogara kure mumusha menyu mune zita renyu rababa venyu. Saka murimowo kuti mugati kesi iyoyo. Nokuti ndivo vakanozvipara. Iwowo wakutotsvaga munhu akasimba. Anotokubetsera kufamba. Ende futi mutofambawo muchitotsvagawo. Kuti kana vaningina wako ukatadza kuvaudza iwo wotoita murume mukuru. Saka wevi woti muzvifambira wotsvaga kuti mhepo iyoyoka ivhurumuke kumusha koko mai venyu vamiri vataure. Ndokutopedza kubreka discuss. Nokuti inozokupedza ini mhuri yese kupedza kuti ndakazoona kuwedza. Zvakapedza musha wese unopera kuti tsvaisimei. Vasara nomwe chida nezita rinodangwa. Nokuti iyo hari yawataura iri nedanda iro kuponda. Ukazoenda kwaunozwa chamuzvaga nokutaura izvozvo. Icho chikara chinoponda chinoda ropa. Ende ini mubvunzo wangu, baba wako is he rich? Kuita so evil kuvana vako just because mumwe abudirira ende wakunotsvaga kungoita vari wei vari wakuti mai vamira pamutsaha wokuti vana vangu ndozvarambira baba vako izvozvo. Mai vanga vachimira vachiti vana vangu mwana wangu unovenga unomuvekeri. Wakamuitei mwana iyi? Mubvunzo murume nemukadzi vanovhunzana vakarara pachira. Nguva yese paunoda inoitira unoita ko uyu asi mwana wangu here takabereka naye. Saka kubva ipapo baba vakanotsvaga mhiko yakashata yavakanotsvaga vachifunga kuti zviri kuchenura vasingazivi zvichauraya mukadzi wavo. Kavakazonodzokera vakanoudzwa kunzi kwaiwo waifunga zvawaizvitora pano waiti zvinongonogara zvinotoda ropa izvi. Ndatanga nechiri pamwoyo pako. Saka ndatora mukadzi wako ukada zvokutamba futi ndinotora umwe futi. Saka iwowo mwanangu usanyarara ichofamba. This thing can finish you all of you. Mai venyu havakwanisa vakasungwa izvozvi havakwanisi. Asi hama dzavo vana sekuru ava vakafamba vakazinzwa kwavakazvinzwa asi havakunzi vari kumirira kuti imi mupere vozoya mutaura. Ndokubvunza ndakagara panapa. Vanhu vekumusha kwana amai ndo vanhu vari very dangerous pasi pezuva pano kana kukuitirai utsini. Oti hoho ndo zvavakaita. Saka todii zvikanzi nyararai mutarisi uchamuka hake musikana.
kupota mhepo yemunhu akafa ka yengozi dzisinei inonetsa nokuti inopinda mumusha mese ichidambura kudai hainde kuti ndiuya akanaka here uyu wakafa akanaka inga yekuitira hainzi kudaro ngoiri kuti mwaka ngoiri kudzenga unopedzisa wese saka uyu mukomana ndaatoona kuti amiramira azvifambira okay saka vakoma imi munorapa here munorapa here vakoma kana kuti munooneswa ndinongonamata ina ndioneswe asi kuti haiwa bodo handisvike ikoko okay alright asi kuti ndiri kutongomubatsira alright ndatomubatsira ndandimubatsira izvika kana ari mumwe munhu akeka anozoya pana chizitaura zvaari kunoona ndozvandiri kutomuudza ndozvaanonoona izvozvo baba vake vakashereketa kushereketwa kusati kwashereketerwa ende mombe dzakatorwana nasekuru venyu ziya wani yacho vakatonoipindisa kuhama yavo kutoitaura kuti iwewe nezita raamai rako kuti iwe dzokera kune vakakukanganisira nyange wakasunga rutare uchadambura nenguva yako mafamily akatakura zvinorema shokana baba vamai vako vakangarara muchiona vachiseka ndosaka sekuru vako vakabvunzotoonei nokuti vari kufungira kuti pamwe kune zvawakaenda ukanoona zvaamai vari kutoda kutonzwawo kuti vakuzoti ataka vakatopedza neni saka ndakukubatsira iwe cherega kurara uchaiti mwanangu itomuka ende mai vako vakarara zvakatata nokuti vakasungwa baba vako vakaita kuti ingaita hanzvadzi muri kunzwa handiti hanzi vafambira nyaya idzi hanzi motopfeka bhutsu dzesafety shoe motodzifambira nyaya idzi because muchapedzisa vana muchapera mese nekuda kwezvakaitwa namudhara wenyu ushu pakadai so ndopaunowisha kuti mwari dei vachitora varoi vese vanyatsokliya varoi vatore mumwe nemumwe anowishyira munhu chakaipa chete ngaangofai ari iye handiti maona munopedzisira wawisha zvakadaro kuchero vari baba vangu chocheo kana kuti mai vangu ngavafe zvavo because vachapedzisira nekuvana kana ngozi yacho yauya haizozivi pekugumira inonge aititsvaira chete havachazivi kuti vazikuru vava zvinoya zvichitsvaira zvese zvichienda nevana vasina mhosva vanofira mhosva dzevadzibereki animona saka zvakuda kuti hazvadzi muri kunzwa imi chito zvokuti kwahei handina simba ndapawa ndimi mukuru kuvakomana ndimati mukuru masara chitokwinyai mabhurugwa mufambe motokwinya mabhurugwa motoona kuti magadzisa zvinhu izvi matoita kana baba vamuchitonzi munotovafumura ndikoko antimaona because zvichakanganisa vana venyu vasina chanotomboziva right now handiti mazviona ini pamunozenge makura matembera vana vanotadza kana kupinda mudzimba vagoshaya mabasa vagoita marombe vagotambudzeka vagosha kuti zviri kubveta vana vatambura izvo ndizvo zvakaparamurwa nasekuriti handi kunonzi ndicharova vana nezvivi zvemadzibaba avo saka mona nemhosva dzakadaiwo dzinenge dzouya dzichirova vana izvo vana vava ndo dzimwe nyaya dzimwe zvimwe zvinhu zvinoafekta vanhu iko zvino munombozviona kuti vazhinji vedu guys most of us right now like mazuva tokurarama anaya zvimwe zvinhu zvinoitika mukati muupenyu hwedu ka you tend to ask yourself kuti but zvinhu izvi zviri kuuya kwandiri sei ndakakanganisa papi ndakadini hausiri iwe dambudziko hausiri iwe mhosva une mhosva yakaparwa kudhara usanotombofungira kuti chadzvarwa iwewe but zvinotevedza ropa zvakuya zvichibata mauri naso zvinoti nemanakira ndakaitaya kose ndisingaroorwi nemini zvandiri izvi kudai iwe nakadokta konzi uri right chibereko chako chitori right and everything kose ndisingabatsi mwana naimini zvandiri kudai so kose imba yangu isingamiri varume anongoti akaona mukadzi oramba pasina kana ngotiswa nevakadzi kana ngohurigwa kana ushe kuti zviri kufamba sei hausiri iwe dambudziko nezvinhu zvakaparwa kudhara zviya ndo zviri kukuteverera. Personally, I want to give a testimony zvakaitika inini ndikatozvifambira. Mai vangu vakamba vakatsamwa. Pane zvakaitwa nehama dzavo. Inini ndanga ndisati ndambozviziva. Ini ndandasara ndiri musikana mukuru.
vangu vakandiratidza zvavakandiratidza kuti iwe sikana uri kuona nhiyo dzangu idzo dzirapid ndaiutaridzwa hukwana huku dziya tikabva kuchochorwa dziya ndikati zvikati pane gomba riripo ukaita zvokutamba ukasatofutsira gomba iri ukwana dzangu dzikawiremo dzotofa dzisi kurevera vanini navanga vanga kumashure kwangu vesa saka pandakazopepuka inini chifungo gomba rinotaurwa namai nderei ndobva ndafamba ndobva ndaenda kune umwe munhu akandodzi akati amai vako vari kumutaridza sisi mene ndada kuti kana ndikarara ndairota tsamba mai vangu vakandinyorera tsamba kutonyora nezita rangu kuti iwe nindiwe iko zvino ita wakadai gadzirisai guva rangu kana guva ravo ndini ndakarigadzirisa ndakatenga tomutu ndikagadzirisa pane zvakadai sisi mene ndada kupuhwa madirection okuita zvinhu naamai vangu mai vangu vaida kuprotekta vana vavo sisi mai vangu vakanditi vakufa mai nelisa ndikukusira basa richakurwadza kanangwa but I will be with you ndichakubatsira nokuti ndafa iwe uri mwana wokuti wabva kuti kumurume une vana vako hauna murume asi ndichakubatsira zvakangodinesa semunhu anga ari kurwadza kuti mai yangu ari kurwara hazvina kunyangotiklika musoro mangu zvakazoti nokufamba kwenguva ndobva zvaklika ndakuchitaridzwa zvimwe zvinhu asi pandakafamba kwandakaenda munhu iye akanditi mai vako havana kupa zvakanaka pane zvakaitwa zvakadai saka ini ndakatodzoserawo asi ndadzosera sisi meri toko ramwarika ndoda kukudza ndatoda kuziva mwari pandakazonamata ndichiziva mwari ndakuchiudzwa namufundisi wangu kuti break everything that you take and use yes uchibreaka everything sisi meri ndakaenda ndakuita mafasting okuti makuseni ndoita walking prayer munozve walking prayer kuti unonamata usiku uchifamba ndaiita mucomplex mbazi mangu mandoshanda ndichifamba usiku hwese ndichinamata ndaisingazivi kuti walking prayer inodestroya makatsi kwangu netori nezvinhu kuru zvandaisaziva ini but ndakadonedza zvakawanda ndakadonedza matamba akawanda saka mukomana ndoda kukuudza chokwadi zvandokukudza zvingagona kutadza kuita nhasi kana rini but your mom is not happy wherever she is and haana kufa nachone no kana munhu dzakatorwana nasekurudzo no is not worth it what he wants zvokutoti mukata zvokutamba ka unotsvairwa kusha wenyu itositanga muchangamo utotanga kufamba zvandokubudza chatosanangurwa zvimwe zvinhu zvinokutyisa ikoko zvokuti unoda hana yako kuti isimbe iwo wachinoti simba kuita murume hazvidi futi hazvidi hasha zvinoda kuti utoveke usaita hasha ukati hasha hausvikundi unoremusha wese maite henyu madha tatanzwa at least azvinzwa maita basa. Thank you very much. Alright, sharp. Right guys, nyaya idzi dzakakomba, nyaya dzakadai dzakakomba idzi ndashaya kana kuti ndoti kudi, but my brother I think zvokuti mufambire nyaya idzi chokwadi tichiti kunyeperana munokanganisira vamwe vachauya vana venyu kana vana vevana venyu nezvinhu zvakasiya zvakaparwa nababa venyu nokuti ndiro ropa renyu. Chimirai henyu mugadzise, chifambai mugadzise zvinhu zvenyu izvi zviri kuitika mufamily zvababa venyu izvi. Asiwo imimi chimiraiwo pamunamato. Handiti mirai pamunamato chavo chako, protectai imba yenyu neropa raJesu, protectai vana venyu neblood. Handika damburai macases. Munoziva chinonzi mageneral cases ka. Guys, learn kuti pesi pamunonamata ka damburai macases ema-generational cases aya. Because hauzipa inokubatira. Chokwadi vazhinji munochema mchiti andiroorwa handidini. Auna, there's nothing wrong with you. Hausiriwe dambudziko kuzvibvunza kuti asi ndakareiwa naningi, asi ndakadai so. Pamwe anenge atori macases ezvinhu zvakaparwa kudhara. Mosha dzakaparwa kudhara 100 years before you iwe vasati vatomborora baba kuna mai vako, but zvakubata iwo zvakutedza rudzi nhasi, zvakuuya nhasi, zvakumuka nhasi. Handiti moona tinofira mhosva dzakaparwa kudhara nemadzsekuru izvi zvango zvimapfupa zvakatoparara kudhara zviri pasapa, but mhosva dzavakasiya vaparamura dziya. Ndosaka umwe munhu akazotaura akati ini zvanditi zvinondinetsa kuti ukafamba kunonzi
pamusha penyu panoda kugadzirwa toti uyai mugadzire ogadzira apedza kugadzira konzi pachena ndofambazve ndoenda kumukonzi musha wenyu unoda kugadzirwa saka musha wacho chazopera kugadzirwa ndokonzi ndagadzira ndotsvaka zvomweya kuti musha wenyu unoda kugadzirwa asi uchingogadzirwa chiri kuita hapana saka musha uchazonyatsoonekwa zvarini kuti wakagadzirwa because zvinhu izvi like hazviperi ndo anenge ari mageneral cases achona iwaya anoramba achingotevera ndo mageneral cases saka hanzvadzika zvehasha dei mamboisa pasaidi chimboisai hasha pasaidi hanzvadzi panguva ino mumbomira nevaning'ina venyu ava handitika mumbonyatsoita mugadzise zvinhu izvi handitika gadzisai zvinhu izvi hanzi munhu wese ndakafamba kabatsira yes Samantha yes kuitira chi kuitira vamwe vanenge vachizodawo kuindawo kupanana kuri right anoona zvezviri right kupanana hantimazviona so kuti vamwe vawane kudii vawane kuindawo kwavanenge vachida kuinda kana mauya papa takabatsirwa zvikaita chiprovidewo madetails ekuti makabatsirwa papi pacho chaipo kuti vamwe vawane kudiwo kuinda because vamwe kusataura zvavo but mumisha mavo munenge mune zvakakomba kudarika zvamunenge muchitotaura izvizvi mune ngozi dzinotopfuta moto kune misha yekuti havarari kune misha yekuti havarari kungovata kudai soona zvinhu kana moto dzinenge dzichipfuta vanoona musha neumwe neumwe pafiya chokwadi chiripo chekuti musha umwe neumwe une zvawo ndo chokwadi chiripo musha umwe neumwe tose takadai so right now musha umwe neumwe une zvawo handimaona asi chinoitika ndechekudai pamusha menyu pazvinozouya imimi handiti chinozowanawo ngozi yakana zvemumusha menyu zvinozowanawo wakamirawo pana Mwari handiwana wakamira pana Mwari wakasimudza maoko kuda uchichema saka zvinozouya kwauri zvinozoya zvisisina simba racho rinenge rangove shoma zvokuti hazvichabati ndo zviya zvetine zvaunozopoterewa nevanhu kuita kunge life yako iri perfect than yevaning'ina vako wakutozonzi iwe wakaromba handimaona because iwe unenge usina kuromba but pazvinouya kwauri iwewe mweya uya inowana wakamira kudai souri pana Mwari uchichema na 12 o'clock uchinamata na 3 o'clock then vamwe vaya kwainoenda kune vamwe baba handika inovawana vari pamwedzi munguva vakapfugama maprofita imomo handimaona kana kuti hapana chavanoita ndevaya vanhu vekuti vanongoti ndakukwira pamberi ndakutongorara hapana chaanotrasta Mwari hapana chaanobhilivha Mwari kuti ndanamata ndashandira ndadii angori munhu ari vulnerable handimaona obva atakwa nazvo obva aita kunge benzi kuti nhamo yekuti benzi chero nenhamo handimaona to the extent yekuti vemufamily menyampisira kutozoti uyu akaromba hauna kuromba unenge usina kana kuchaukabata chakaipa chaukabata hauna kana mushonga hautouzivi but kungonamata kwaunoita kwakuyaka pazvinoya zvichida kudai so zvinowana paine that mark of the beast pazvinodai zvinowana zvine paine mark of the blood pazvinodai zvinowana paine that covenant iripo handiona zvotadza kudii kupenetrate saka make it a point guys kuti pamunonamata pese mageneral cases ayaka damburai because musha umwe neumwe chero tikasazvitaura pano chero tikasadii kunamata kakati kutaura Annie Benson ikokoko handimaona dzidzai kunamata muchidambura macases aya kuti mweya yetsvina mweya yakaparwa kudhara handika mweya yemhosva dzakaparwa kudhara dzisata zvarwa dzatisingazivi isusu Mwari isusu our hands are clean we don't know anything about this mweya ingaisati vata mweya ingaisati teverera ngazviende kune varidzi kune vakapara mhosva dzacho ngazviendeko isusu ngazvisiyane nesu munoziva kune chimwe kaprotector kamuka unongoita so handimaona kapane kaprotector kaunongoita animazviona ndo imwe nyaya iripo effort mukaziyo yekuti mafamilies akawanda vana vemunhu wani vanenge vane mabeliefs akasiyana ndo imwe challenge iripo yoyo animaona vanenge vane mabeliefs akasiyana umwe anoti ndobhilivha zvimwe saka ndo panozoita kuti pave makakatanwa pozoita kupomerana futi mhosva kuti uyu anoroya uyu aroyi uyu haupana pamwe ari kutopomerwa musati anoroyaka haana kana kuroya kwaanoita munhu anotonamata arikutochengetedzwawo nengirozi dzake Mwari vakatotumira vatumwa kuti vamuchengetedze but anenge nenyaya yekuti haasi kubatwa nezvimwe zviri kubatwa nevamwe konzi anoroya handimaona saka garai muri pamunamato asikana garai muri pamunamato garai muri pamunamato chero zvikaoma sechero wakatadza zvokuuraya munhu chako chaiko the moment yawakangoenda pamberi paMwari ukati God here I come I have sinned before your throne Mwari ndakakutadzirai God, here I am pleading with you. Please forgive me. Wash away all my sins. The moment you utter those words, all your sins are washed away. Zvizvi zvako zvato usaramba uchibvuma kuti ndokera chikuzati musaramba uchibvuma kuyochidzwa mhosva dzamakapara last week mhosva dzamakapara gore rapera uchiramba uchingonzi wakazodai kana munhu ave muna Kristu chachisikwa chitsva zvakare zvese zvapfuura soko raMwari rinodaro garai pamunamato hanzvadzi yangu wish you all the best but right now haisiri nguva yekuzvinzwira tsitsi because mune vana kana kuna kurirana mhosva take a stand semukomana mukuru handika mufambire nyaya idzi regai tizokuna Mwari kufona vakola hello tifambe apa so ndoda kunzisa muri kuti tifambe unofamba sei vamwe vasingazi
muri mukuru hanzvadzi imimi ndima kutotora the gap makutotopinda pastand motoita ndimi mukuru ati mune mamwe 2 vanokubhekai apo chitongoita kana chiti ndimi mukuru tukuri mataura ndimi mukuru pavakomana vasara that means ndiwoto wechibaba pavakomana vasara fambira nyaya idzi because zvinotoitika manje mweya zvanotoitaka inounza mweya kuti muite division iyoyi iripo iyoyi kuti mwese mupere pawa kuti hatizvifambiri because amwe havadi antimaona so maybe zviri kutoitika for a reason kuti muite division yakadai because pamwe dei mukazofamba nevamwe vakomana vavayaka pamwe vanogona kusvika votoda kutotsipika zvamunenge muchibatsirwa kuka muchiita futi kuti zvisadi zvikada kunoudza baba wenyu kuti kwazodai baba wenyu ogara vari alert. So sometimes take a stand away gana na sekuru vako inda kuna na sekuru taura na sekuru simukai na sekuru vana sekuru ndo nyaya enda zvinhu zvandakaona ndakudza izvi ndo nyaya iripo ndandauya ose mwana wenyu kuti timbofamba nokuti vana vedu hapana chavanoziva tingafiri mhosva dzamudzara wedu then imombofamba vana sekuru ukadaudza wataura kuti havana nyaya vanotaura iwo unaurura panzeo amuzi asi dai baba vako vanga vakafa nonzisa vanoti iwe unaurura paneo asi baba vako vanga vakafa munhu angakaroora iwe uri mwana asi baba vako vanga vafa taikubatira anombonzisa vaigona kuti orati taikwanisa kudii kukubatira but kana izvo baba vachiri vapenyu inini pawo handina asi baba vakafa endogona kuita pawo yekuti no vana sekuru ngatigadzirise izvonhu but kana baba izvonhu vachiripo vataura kuti aiwa zvomupasha wedu ndeuyu ndinofana kuuya ende kuinda kuna sekuru vataura kuti pane chakunetsa here vazukuru kaenda kuna sekuru kundovabvunza vataura kuti pane chakunetsa here vazukuru ndoti kudii vakadaro vakabvunza kuti pane chakunetsa here muzukuru ina handina chatinetsa handina kunge chinongodetsa chokuti sometimes ndangu ngorota wangu tichitaura navo sometimes pane zvatinetsa ndakaona mune coffin iri mune trunki muodrop ranga rine zvinhu vakadenda unotirakidza ndikaona zvakabhifo aiwa kuti munovataridza zvizoitika because nababa muonani yani mazoona mai saka panitori nechallenge imwe inorwadza mena ndi kunyeperai vamwe vari kuti ko mukambofambira kuti muinde kumuteuro wekuti pamunonotaura nababa vana baba vange vari soft vana sekuru vange vari soft vagone kubvuma zvamunonotaura navo vana sekuru havaneti vana sekuru vangu inini havaneti kubva bhozi pasara sekuru 1 sesimeli pasara sekuru 1 nevana vavo vaviri vakomana vakuru havaneti vakomana vacho vakuru ndogara ndinavo vana sekuru vangu indogara ndichitaura navo chero pesipaoneta mafunctions avanondidana but chinonetsa nechokuti ndotanga munhu because even mumusha mese ndikutaura zvemunhu mumusha mese kaanototiwa vanongomucha anongotiwa so anongoda kutonga anongotiwa so mudhara saka unomutanga wacho kuti chamani ngatifambe tidai but angazi it's worth a try kana vazanobvunzawo mibvunzo vanonobvunza but for now I think just try it, give it a shot. Imboinda yakuna sekuru munoona munogona kushamiswa imboinda yakuna sekuru ndoita vana sekuru ndo vabvunza vana sekuru havarambisi simeni vana sekuru havarambi kuti ngatifambe chero pakashaka mai vakataura zvese zvamunoda kana matifambe hendei isusu weti mwana wakaurawa pano havana chavanoramba. Right, Susan fona tinzwe ari kuti regai ndibatsire kola uyu right regai drop aitinzwe regai tinzwe yo inyaya ihombe kudarika vanhu panapa right Susan fona tinzwe namba dzakapinwa apo call let's hear what you have to say. Right. I think this is Susan. Hello? Mukoma ava vari kutaura vana sekuru havarana mbezveshuma ende iwo hauna kuroora kwana sekuru akaroora ndibaba vako ana sekuru vari kuiziya vari kuti tamba muswe takabata vashona yangu sisimeni ndiri kunzwa vari kuti tambai muswe takadii
takabata disitinesi hazvirevi havasi kuda kuti vana ava vauye vachiti sekuru ndatifambire vanoda kuti baba vavo vasunduke murunzwa shona kutaura mwana uyu ndozvavakamira kuti mukwasha ndasunga achiti ana acho zvana ndokumbura kuti timbopinda matare tifambe tinobvunza dare rokuti chii chakatora mukadzi murunzwa asi ivo vakatoipedza kudhara bhuku iro anza vaidi vanayo ende havambotoka kuudzeyo muzukuru ndosaka vari kukutsikirira mikonzi yokuti iwo uri mwana unokuroora kwedu inini ndati iwo buda wega iwo uri mukomana mukuru buda wega don't tell anyone buda uzvifambire utyore baba vako vapfugamewo vaneti iwo usada kuti utiudze vanhu nokuti ukada kuudza vanhu baba vako vanozvimisa zvose vanotora vese nevari kwauri vobva vavatora wosara uri one because your father knows the truth and he knows what is going on the family saka iwewo kupedza zvose izvi iwewe famba wega famba wega hakuna zvinombotyisa kufamba famba wega pauchafamba uchaudzwa zvokuita unongoita seizvozvo unokaenda kumadzibaba kana ukaenda kune vanhu madzibaba vanonamatira kana vapi vane masowe vaunoona vakubatsira vanokuudza zvandokukutaurira kuti waita basa wauya isati tangira nasekuru totanga kuenda pamatare ana baba kune mutupo wako iwewe mutupo wako iwewe ndo unotaura zvose ndo uchazobudisa chokwadi chokuti mai vakadii saka vanokuudza nokundiso vanokuudza nekundisi ende vapedza izvozvo vanogona kuti kuudza kuti zvokutoita kuna nasekuru kuti vanasekuru vaite big fire nokuti vanasekuru vakaneteswa futi vakatyorwa futi nemukwasha asi chokwadi vainasa vakatyorwa kunzi vasina simba rokuti vatsike mumusha mababa vako vauya vachiti mukwasha isi takafamba isi tikanzwa rokuti mukundinzwisisa kana munhu achishandisa mishonga zvaanoita anoronga tsoro dzake dzokuti ndofanwa kutswanya inda nerekeni 1 nedombo rimwe chete akatorova kuti kuna nasekuru kundavanyarari vasaizondibvunza pamusha pangu kuti tauyawo panapa nokuti toda kukutorai kuti tipinde matare vanasekuru havamboenda vachimbonodaro kuna baba wako ino nokuti ivo baba wako vakatozvifambira vakanetisa saka the best option if you because iwewe hauna chikukuvhika iwe nokuti wakawana simba rokunovhura trangi ndikukuudza manje iwo manje hapana anointi itori pawenyu woziya wakafa chikudii kuzvibvunza kuti where am standing here iwo vanovhura matare ezvinhu zvakakura kudaro ende nemakonfantire wakaita baba wako you beat him and ukambomukonfranta ukambota everything they akafa there is something that God is giving you mwari vanotokuchengetedza with something you are the one who has to deliver those family iwewe iwo ndo wakabata makey efamily so go my boy don't stand and don't ask anyone to help you go enda wega because chibvunzo kuti woka wakarova baba vakanyarara wapedza zvozvozvo ndobva wanokomfaranda kuti mai vakafa sei wapedza zvozvobva waenda kumbakwamva wanokujera dhobva wapinda pamamva wanosangana nezvawakasangana nezvo iwo hauna chiri kupafekta wai dai wakatofo kurova pane something that is holding mwari vari kutokuchengetedza with something chauchazova netestimony saka vese ava vari kuteverera vakatobikirwa poriji kudhara vakanzi dyai saka vanongoti zvataurwa nababa yesu saka iwe weitofambira vanin'ina vako nefamily nevana vavanin'ina vako nevana vako uchazoona ana sekuru vako kuti patara muzukuru wazoti saka tondini ichichiva kuripwa kaisi kuti aizve muda kuripwa futi ana sekuru achazokudaro nerimwe zuva iwo buda ndatopedza newe itobuda
kana usatombogarako buda ufambewo kumaprofita ikoko itoenda. Don't make kuti n'anga kane mishonga nemishonga haiwirirane inogona kuzokutora iwe. Enda kumaprofita. Enda kune vanhu kune maprofita anotonamatira vanoziva to break that. Because iro hari iyo ine ropa iyo ndio iri kunditemesa musoro hari iyo ine nedanda iro. Ibakati kwaka iro riri mutirangiro. Uraya munhu. Saka iwe itobudawo mwanangu kuti zvandinotokuudza wega. Cheka kuti haana sekuru. Vana ndingi hazvibudi iwe wega utonotsvaga maprofita unoenda ndibatsire. Saka ndodi wait way forward. Vanokubatsira. Neminamato nokuti idai unoona zvimwe zvinoona zvakuzarurika zvoga kwakunota unoziva kuti zvodza sisimela iri bosi simela maita henyu. Thank you caller, thank you. chakunamatira mukomana. Right, thank you. Right, maprayer warriors muise hanzvadzi yedu imi munamato please. Hanzvadzi mazvinzwa hanzi fambai, hanzi sumukai mega imimi mufambe vachanokutungamirirai kwamunofamba kuti moita sei. Kwanzi munonopiwa mabori amina kuti vangodai vese vabvume kuti zvamunenge zvichida kuitwa zvo zvingoitwa. Hapana anosimudza musoro then zvichigogadzirwa zvobva zvagadziriswa. Saka anzi fambai, hanzi musaita zvemushonga, itai zvemaprofita chaiwo chaiwo kana kuenda kumasvikiro chaiwo chaiwo. Hanzi akubatsirei anti mazviona because muchanopiwa mabori kwamuchafamba kwana mina anoita kuti vanhu vadi vangoneta nazvo vese then zvinhu zvobva hanzi vanokutungamirirai kwamunoenda ikoko kuti moita sei. Handiti maona nyaya dzemumhuri dzakakomba guys, nyaya dzemumamisha idzi dzakakomba. Ndopaunoona vanhu vachivhairirana vachidisi kunge iwo usingafi, kunge iwo usina zvinokunetsa. Chokwadi mudzimba umu hakuna asina madambudziko aya arimo mumadzimba umu. Handisi hanzvadzi ndofunga manzwisisa nditika fambai mugozotipawo feedback kuti kwamafamba zviri kufamba sei. Fambai kwamunofamba kwese, tsvakai mufambe, musazoenda kune vefeki ava. Tsvakai mukangowa kuti mari mberi musabvume. Takai maenda kwemahara. Muinde kunosingabhadharisiwi kwamahara kwamunoshandirwa free of charge. Then kana mozotenda moga, then mozodzoka ne feedback, mozotipawo feedback kuti zviri kufamba sei. Handiti maona. So, right, vari kufona futi hanzvadzi vairegai tinzwe. Ainasi. Kola hello. Hello, Smelly. Hanzvadzi. Smelly ndakambofamba ndi. Vari kutaura pane ini ndinopinda chechi bhazi hangu ndizvarwa ndambomwadoro ndambosafoja saka ndaingona mari. Chechi yandinopinda ndeyemweya. But kuti unondovhundunyura zvakarara. Ndo zvatinota bhozi zvachitaura mai vachokwadi ndobati ndinogona kundovhundunyura futi zvakavaka. Ndandovhundunyura zviya zviya vofunga kuti zvapera munhu woenda zvinerweside vaita nerweside vozoya zvaane simba manje rokundi ataka. But brother, ima mutooni kuti pamuri panotori nezviripowo zvenyu zvinotokuprotectai. Musavhunduka izvo. Muri kuona zvikuitika. Mishonga yababa yacho inenge itoshandawo kuti nemi wacho muneti. Anomaona kuti makungodhifenda okona zamai hanzvadzi hakuna chinouya chine simba. Makadi kufamba makaona hari ine ropa imi. Chamuchazoona chichakunda zvamakaona imimi bra nepenti yamai venyu vakasofa kudhara chamuchazovhunduka nhasi chii? Ipapo inini kuvhunduka inini pachangu inini handisi kumelewa. Handiti. Handivhunduki. Inini kuvhunduka kana kutya munhu kana kuti inini chero pandakaudzwa uchaona uchafa kandora murodhi undipike uchaita rope ndakataura inini munhu akandivhikira atori kumakuva. Saka kana matanga mamuta munhu ari kumakuva ndokuti ndizotambudzika. Ndomashoko andakataura musi wandanizovarova iyoyo vakutaura tinose zitavu. Saka handitomboti ndikati inini munhu wandaimira waimira neni all along akatofa. Saka ike zvinezvi zvangofanana kuti handina mubereki saka the same. But chedokochirawo zvangu inini vana inini chero ndikatafa handina problem.
handina mudambudziko nokuti vana ndakatogadzirira upenyu hwavo vangu ini but ivo hwavo kuti vazoitawo hwavo upenyu kana nelasboni yokumba kwedu. Imimi do not have the fear of the unknown. Musaita fear of the unknown. Andichika fambai muite mutry kugadzisira ivo vana ivava ndivo makugadzisira imi chinombokuwa naye hapatorina ukafamba kaunozvipedzerwa mari unomboudzwa nzi ndiye isipe mari sipe zvakadai ndozvatataura hanzvadzi kuti kwamunofamba iko zvino muchienda kumachechi kumasowe kana kuti kudii andika chitungamirirwa izvo kuita handi saka ndoita sei ndodini dambudziko iyi ndonyaya iripo imuroyi utoripo zvinhu zvakadai zvikadai panoita sei vanokutungamira mukasvika pane vanonyatsoziva zvavanenge vachiita cheko vanokuudzai kuti wochidai handitika zvakanaka ende zvanonyatsoziva vanhu vanobatsira cheko cheko mamufanira kubhadhariswa mari kana sowe rinonzi kwaibhadhara mari arisi sowe iroro sowe chairi chairo haubhadhariswi mari unotobatsirwa zvakasimba iwe wozotenda wega tokumbira kuti imboitai kuti mumire zvataurwa namamava munyatsofamba mweya wekuneta iwoyoyo ndatogara toona kuti unenge wakatogadziriswa kuti mugare muchingoita hazviiti zvozodai chimbosungai musimuke mufambe muchibvunza pamasa saka ndoita sei kumifemili kuti ndozviriko ndodini nchinditungamirai mundigaidhe munosangana nepanosvika vanozvigadzira izvi musanete mboti mweya wekuneta uyu ndoda tukanganisa uwoyuyu handimaona munofamba imo muna mamunoona nogadzira kumushando kwamunoziva kuno vanogadzira kumushando enda kutongofamba wandichibvunza kuti andingawana I'm still remember handizi kuti munhu wacho achiripo here ari mano pandakamboenda ndina mai vangu ino achitondibatsira madays andauya kunoko saka zvagatsvake kuti munhu yeye mupenyera ariko muinde ikoko kumunhu yeye endai zvenyu hanzvadzi this is worth it itombotorai nguva muinde kumusha munofamba kana kuchipinge ndai munosvika kupiya meno endai munosvika mufambire zvinhu izvi abozi mudhara akatombogara kuchipinge atomboshanda kuchipinge isimbi huru isimbi huru sisibeni tikati simbi huru dzeuro here kuda kumupembedza satani ingofamba iwo kuti no handipembedzi it's not like ndikupedza but ndorwadza I'm feeling pain aiwa chimbofambai hanzvadzi musanyanya kudhifenda vanhu kudhifenda mudharaunda chimbosumukai mufambi rekedza ndithanks kune vakufona thank you very much chaita saizvozvo I will try my best kuti ndimbofamba ndiona kuti zvakamira sei ukuti andingabatsika kana pane vanozivawo apa ndokuzokufonera mumbonzo pane mamambondo avere muno around South Africa mune manhamba aya aisiwa hobhobho kuwhatsapp kwangu kanga aisigwa mai vekutanga vatangatanga kufona vangwa nenyaya yavo yekunzi vari kunzibvisa zvinhu zvakaita pamwana wedu zviya kune manhamba mukazoya kuwhatsapp yangu kwete foni kuwhatsapp yangu iri papeji yayo ndinokupai manhamba iwayo mungozamawo kuti nimbozozamawo akatowanda mazi akatowanda ndongokupaiwo manhamba mozama alright hanzvadzi yangu good luck ne sharp guys zviri mudzimba mazvinzwira zviri mudzimba I think chatoita show inonzi zviri mudzimba vanhu vombotaura zvemudzimba chete zvemudzimba medu handi chamboita show inoyo inonzi zvemudzimba iyoyi animaona so guys maitsa basa vedu tambotandara it has been nice sharing and learning a lot of things tadzidzawo zvakawanda never to trust anybody mberi kwako can be your worst enemy animaona panapa chakanakira panapa unotobuda nedzidzo chete unotobuda nedzidzo tikadzidza zvepana mai vekutanga paya mashoko aya kuti mashoko aya please ngatidzorei hezvova kuimutsai munhu vasina kuuraya kuroya zvovodini animaona saka guys maita zvakanaka mopinda muweekend mune zvakanaka nditika mwari vakuitire zvakanaka mwari vakugonerei don't forget to pray please do not iko zvinhu tangochengetwa nemunamato hatichachengetwi nechimwe chinhu hatichachengetwi nedumwa kana nebakatwa takuchengetwa nemunamato takuchengetwa namwari do not forget to pray pinda weekend yenyu zvakanaka tosangana zvakare tiri pamwe chete nyama nemweya zviri pamwe chete mwari vachitungamirira god bless you guys I love you take care